Chibema sign a contract. Bema sign a contract. Msati mango ma spread this one show corrupt to spread up them ma group. Tanga ma sign a contract first. Hello guys, hi guys, how are you? Video iswe chando motile gerira iswe ma hay fever. Tutongora ramana ni ma spray. Advert is out of it. Advert. Watangi run ni advert. Right. Itai fast guys. Tuda kutimbo tu wangu tindi. Tuda kumbo tu tu batafamba nendu pandainda. Ndinenya yandu da kukudzai. Ninya yandu da kupakurirai. Ndinenya yandu da kupakurirai. Kufamba seko. Tandisi yatsokona. Ha, zuva iri. Kuita kuteya kudaro. Kuteya zvekudaro kuti kumasura achaoni zvakanyogwa. Kuteya zvekudaro. Right guys, famba inibura. Hands, you're making my housework easier na sisonya. Love you my sister. Right guys, she tried to skip a 550, tried to skip a 550. You tried to skip a 550. Tiripa chikwini phone yangu yasitu barburisira kana mauni shirumbu famba seko. Shune nditona nei. Tabipa. 24 hours musina magetsi ndekupi uku. Tiripa number chi aisikuburisa ngekiri ndifunga network. Guys, tiripa number chi. Kameta dzibwere. Dzibwa rinenge andizivi kuti ndikati dzibwere masainasai. Hanzi wigi boy resi wigi boy zvekuti. Bo zvekuti wigi wigi boy. Haiwa wigi boy ndingambostsvaka. Toda kutaura nezvenyaya kuda kuteerera zvinotagwa navanhu nhasi. Hanzi want to send something to inbox. All right, Sekai, not inbox, ita WhatsApp. WhatsApp is faster to me than inbox. 439, thanks. 452, thanks. Tudashika pa 550. Tudashika 550. Esi mimi wacho, shiri say. Chano kurutonora wena kunoku. Kurukuchenora. Sisi wamanya uti 500. Nimanza kuzizi. 473, Right, kadashika 550 guys, mundu za tashika. Andika. Maskora seko guys, mamuka say salmana ninja nitimela madekwa na machera na budhi. Murisese kwa muri koko guys murise wifi dzevarungu dziriti vanhu munhu mose nemadhumbe wose na wifi dzevarungu nhasi nyatso dzikwatisai tikatite malive masikati kuti vanyatso kuona na madhumbe nokuti usiku anenge asina mari dzemadata masikati wifi yemurungu inenge riti unongobayirira ma earphones ake kudai zvotofamba unongobayirira ma earphones. Thank you my children. Zvino akunditi kwa wigi boy rai wigi boy anza shika 5. Thank you Sharon, I trust you. Anza tashasati Chetera kana shirata wala tashika. Asata shika. Imbomirai guys. 523 on my side. Okay. Not. Kwa ini jokani block isa kama joti big wig boy. Kuma mno blockwa. Masai nasis. Kuma mno blockwa guys. Kuma mno blockwa. Pana singa ku blocki pa dokore gay. Mchera sa muswe. Mchita jamoda ne nisho. Mchita left right. Simkai. Kare pasi. Tender right. Simzai kumpu. Tasamne. Ndichingweta. People be careful, COVID is on the rise. That's okay, COVID anyway. Hi, Maria, good trust. Hi. Domirira kunza kuna Sharon.
Hello? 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 Date man. And just change and my decision way. But Garapana poster one cat sharabat. I don't worry. Nobody got sip. That nakana bus, the tiro kana bus. You never want to see what date chairo. I know I should receive. Plus sharabat shingo poster can makani new one as not gumida kapa one. Kana tiatu zunyanyo kushandisa flyer ili kana inventi yenye hapa duze. Ndo pacha yenye kushanda flyer. Yes, kuwa reminder. Iko jina, don't worry. Kungo vasivisa. Hai, ingori vauze kuti ingori. Alright, ndiripo pa life izvozvi. Guys, muri kunzwa here tina anti Gladys mutongori apa napa. Handi muri kunzwa. Flyer rakakanganiswa kuiswa date guys. Flyer rakakanganiswa kuiswa date mazvinzwa vose vanhu vangu vananchi handi tine group re WhatsApp rangu tichataura ikoko. Date musi wa 2. Ani manzwa. Date ku Joburg ku Beulah inonzi Beulah. Tichitaura imudze vachichiudza emadhari. Hello people, how are you guys? Our flyer Muswa 2 July is Joburg, Kubula. I don't know how the venue is on the flyer up. Cape Town Muswa 3. So 3 is Cape Town, 2nd July is Joburg. 25 June is Harare. Honestly, I can't wait to come up there. Honestly, I can't. But SIS MELLY, when I message was something private on there. Thank you for telling me to reply. But I don't confirm. Alright, so guys, alright, sharp. Right, Muswa 2, guys, and manzwa. Hands Muswa 2. Pa flyer pa kanganswa date. Cape Town Muswa 3. Joburg Muswa 2. Joburg Muswa 2, Muswa 3 kuningikiri. Vari kuti vaisa papi kumama Gladys message yacho zvandisingaioni. Where is the message? Asi vari kumborasika namba yangu. No, don't worry. It's not something illegal. PY. It's not something illegal. PY. I don't know what it is. She wants it to be a surprise, but she's my cousin's sister, so it's not something illegal. Sakatakura ipasiro yacho mie nayo. And ndoda kuzokufundira imini kuti ramudzokera muindo one tumafuta twangu zvinhu rakoma. Maini muindo zvinhu mafuta vanhu kustreli yakamirira mafuta ko. Bo. Right, right guys, maskera seiko regain bo tisatatanga kupinda panyaya. Ndoda kutanga nenyaya dzana toxic mothers. Asi ndatanga nyaya dza toxic. I've got a voice note. Mina ndinyatso konta speaker remako. Speaker rema diaries. Speaker rema diaries ndinyatsonzwa. Mira ndikonete speaker rema diaries kuti munyatsonzwa. Speaker rema diaries. Let me answer the speaker rema diaries. Right. Let me answer the speaker and it got speaker. Where is the nyaya? All right. I want you to listen to this night. Listen to this, then we'll talk. And because that's why I'm makakanda ma video and ndinakanda ma video ndino zvinenge zvatabuda udhano zvandinounza. Listen. Vamwe tazviona makachena chaizvo. Kuchena iro. Makachena asi zvemeseji yenyu ndei. Kwai namai. Mutaurirane nababa vako kuti ndoda mombe dzangu dziya. Nokuti kwai mukasadero nhamo iri kwauri uchachena chaizvo asi murume dho. Nokuti zvokwadi munhu kudzanzi munhu ndokunga ane musha wake nemurume wake. Ndozvatinokurudzira chero mukachena zvenyu musina murume but chimurume musina.
asi mukaone musha wenyu nokuti praise hanzi chowanikwa nokuti baba vake vakandibvisira ng'ombe handisina chikwereti nababa praise kurati na praise ndakasunungura zvino imwe nhamo yose yamuchapiwa inobva kuna mai nokuti vane chisungo chokuti vari kuda mombe dzavo ende vane chinyunyu chokukuchengeta kwavakaita vari kuda mombe dzavo kuna baba vako saka yotoita kuti utosunga baba vako kuti baba ende ambobvisira mbuya mazvinhu zvavo pavakauya kuno kwacho davakavaudza kuti pfuuraine pana mbuya muchavabhadhara asi amakanyaradzana zvenyu south africa ichengeti munhu shemu you are going to back here with nothing paimai zvinhu zvavo ndimai ava vari kudza mwana zvakatondiomera mama toshaa kuti samukutotaura zvichokwadi zviri kutoitika saka zvakatondiomera indotowo pamahwani nokuti ini kutaura ndakataura saka handizivi ndichambotaura futi nawo asi zvinhu zvacho zvakaoma mama zvakatondiomera zvishuwa nokuti ndakaibvako ini kuna mai kumboko mashoka vakataura zvose zvawaitaura zviya uchitiri kuzvibata kumaprofita ndizvo vakahondondibudira pachena vakati dhokasi kana asina kubvisigwa ng'ombe dzangu sezvakaitwa praise hafi akaita musha hafi akaita murume ende hafi akagarika pandakaudza kuti ndiri kuzvisangana nababa dhokasi vakati kana akatotanga izvozvo zvokutotaura nababa kuti vasangane kuvasina kundipa ng'ombe dzangu dhokasi ndinomita munyama mosingaiti pafoni ndosaka pandakapopota ndikati baba ndikaziga wasiyane neni handindi kuchitupa nawe ini vasina kubvisa ng'ombe dzamai nokuti zvokwadi mai vari kupopota ende vari kupenga ende vari kukupa munyama baba vako ngavazame kuti vakusunungure ende vahwise odhiyo iyo yandakuudza ngavakusunungure nokuti wavari kupandira kana vachikuda semwana wavo ngavabvise ng'ombe dzamai vakusunungure upenyu hwako ufambe zvakanaka dhokasi uchatakura zvokuti uchasvika pakupenga mai vakurovera dembe pasi right manzwisisaka vari kutaura ava ndimai vari kuudza mwanasikana wavo because vari kuti mwanasikana ainde kunoti sorry guys ndichataura ndine handisi kupopota kune vaya vaya vanozoti simeli vangu vachipopota kuti muri kupopotei mavoice edu akazhangandiraya sometimes ndikave emotional rinonyanya kutozokwira kumusoro zvokuti ndechida kutoexplora point yavo yekuti muihwe zvenharo by fire by force zveginde hani muri kunzwa mai vari kudza mwanasikana wavo anove mumwe wedu mudhairis pano kuti haufi wakaroorwa ende hazvi zvakunakira mupenyu ende uchapfeka zvakanaka ugochena wakachena ndakuona mapicture kuti wakachena chose asi kana usina murume hausi chinhu uchangochena zvigopera kuchena kana nokunyenga hapana toda kuti mubate mutereresi handiti mutererese kana unewa unofunga kuti unoda kukodzera kutega handitika tegai ina ndikuzivi guys I'll just say my mind as it is handiti ndichianalyza nyaya yauya nemwana ushu kwandiri handiti tichada kufonera baba pano baba imwana achida kuvafonera pano handi muri kunzwa saka kana une wanofonogona kutega ndimi muri kuziva zvikuitika ngati muupenyu hwenyu zvikuitika ngati mumafamilies enyu vangave mai vako vanoda kungotegawo kuti vanzwe zvataurika pano kana baba kuti vangotegawo nokuti kazhinji panorwanzwawo mbiri uswa ndihwo unosafa apa pari kurovana mitsinda miviri vanhu vakasangana vari 2 vakurana mabhurugwa vari 2 pasina mwana vakawirirana kuti ngatiite mwana vakaita mwana ndiye akusafa mai vari kudza mwana wavakazvara kuti enda unodza baba wako ndimai vakafa nokuti mai vamai vake mbuya vari kuda mombe apparently mbuya vari kuti ndakazochengeta muzukuru ushu handika mwana womwana wavo vasati varambana saka kuzorambana kwavakaita handika mwana akaenda nababa ari kugara nababa musikana akura ane 20 years handi ari kugara nababa mwana ndakatomutarisa kwandiri inini mwana zvoti nyaya yake yandibata but muzati ushora nemwana haumutaridzi kuti ndabatikana ndadzimbikana so hello Dave aiwa haribo zvekutodaro aiwa right chimweni chingoti basi ichokwadi madhairis ndikutovaona izvozvi ndizvozvo alright ndingo chingonipa feedback alright sharp ungonipa video zvofamba sei alright sharp andimaona so mazwa vachipa example yekuti kwanzi
muri kuona mundofunga muning'ina wake kuti musisi wake acharogwa zvakanaka. Muning'ina acharogwa zvakanaka uyu nokuti baba vake vakandipa mombe yangu, vakapa mai vangu mombe yavo. Mai avo vanofamba vachizvara vana nenamadzibaba akasiyana, handiti vachiexpecta kuti vawane mombe padziri. Right, tapedza toti ndimai, handiti vakakesa pane kuti vakomende picture yemwana yavaona maprofile picture, vakanogona kunowedzera kesi pamwana. Havana kugona kuti vati kune mwana wangu mwana wangu akachena zvisingaiti, vakanoisa kesi kuchero kachena sei hakuna achakuona nokuti ndikuda mombe dzavo. Iwe go and talk to your father. Mwana nzera baba 20 years akamira papi. Right, this is the situation guys. Muri kunzwa mwana uyu kesi yakaiswa namai ishi, handi haisi kesi yekuti zvinhu zvokuti vari kutaurika ndo upenyu kutora mwana mai avo. Kesi haina kutanga kuuya nhasi. Mai avo vagara shana mashoko akakura akakomba musoro pemwana wavo, saka kesi yaya yakatobata paupenyu hwemwana. Mwana anoti hasati hazivi chinonzi mukomana, haana mukomana anomumisa murodhi achimunyenga. Anongozati vanhu vanonyengana, but iye hasati ambonyengwa, hanyengwi nemukomana, hakuna mukomana anomunyenga. 1 2 akatsvaga basa kuti awane basa, nditi anopinda akawana basa zvemututsururu rinowanikwa atambura aneta opinda, handi wepotiwa agreement kuti change chipa mari yakati. Pakupiwa mari haisiriyo mari yanopiwa, handi muri kunzwisisa, haasiriyo mari yanopiwa, zvinhu zvinochinja. Ongozopiwa chero yapiwa anovengeka. Hakuna hama yekuchera kacharo nehama chitetsera kutaura nehama, vanongomujinyura vongomuignora chero anongoviri munhu anongovengeka. Hanomaona anovengeka pese pese, anobhadhira mombe chiredzwa. Mwana uyu anditsvakira kuti nyaya kutoshanda chako chako makwikwi kuti awane kushanda makwikwi haibudi zvekumhanya mari chero yanenge apinzi ndokupa 3000 haibudi 3000 iya, panobuda 1.5. Hanomaona kana kuti 1000 otautarirwa zvimastori sina basa. Mai vakatisa kesi pamwana wavo nenyaya yekuti ivo vane bitterness yavanayo nababa ava yatsingazivi kuti ndeye isingazikamwe nemwana. Mwana isei kuti ndakatira kutaura nababa kuti nai baba nyaya yacho inombori pai, inini ndikundisa pasiripo. Baba vanongoiginowa. Apparently baba vene nemumukadzi, saka pana stepmother. Mwana uyu anogara nastepmother. Stepmother kwanzi ise no go area havatangiki, havadi kana kunzwa anything. Mwana uyu hatomudi, but anongogara zvokuti ndoindepi mari yando yaanokora kuti arente haikwani, unless atoita zvokutsvaka munhu wokushiya naye. Saka anoti kutsvaga munhu wokushiya naye ndokuzodisappointa munhu, nokuti mabasa andoziva angu azhinji halasti. Anomaona halasti. Saka mai vakatisa case kwavari izvozvi. Right, mai avo vari very much okay, knowing very well she placed a case. As much as I was telling you a few days ago guys, kuti a tongue is a very small thing, but it can destroy lives, it can destroy so many things. Kudarika chinhu chiombe chamunofunga, rurimi rinotodestroya kudarika grenade. Andi muri kunzwa, she's okay kwavari. Samwe ndambofunga kuti mai vanobatikana nekuti mwana uyu anenge aposta akachena were, vari kubatikana here nokuti ndiyana singani mwana wako ane 20 years wokuti unogona kutoisawo makombororo pamwana yemablessings, to speak blessings upon that child. Mwana obva akura zvikana oroorwa wodla, uri kuisa kesi. Upenyu hwemwana, kune vana vakuramba zvinorwadza kunze kugaisi. Ndinotaura nemi vana mai vabereki, vana mai shiyai life. Tinavo vana mai pakati pedu nhasi vakadai vari kukoshesa mombe, nyama, beef yavari kukoshesa kudarika upenyu hwemwana wavo. Vari kuzviona vakapiwa beef, vakapiwa mombe, vari kuzviona vave mhene paarea kunzi vanzi vane mombe yavo at the expense of mwana. Havana basa newellbeing yemwana. Mwana waita ati guys, tinozviziva kuti kune mombe yechiredzwa inobviswa. We all know kuti pashona chedu kune mombe yechiredzwa inonzi ngaibviswe kana mwana akandogona nambuya, handiti. But haisi yekuti mai unoplace a case pamwana. That does not justify my audios amanzwa. And nakudza ine muromo ndakuplayera my audios. That just, there is a better way of demanding mombe yavo yechiredzwa kune murume uyu zvisinei nemwana. Mwana did not apply kuti azvarwe ave pakati. Mwana did not apply kuti ndoda kuti mutini vakaronga vatupa vaikurira namabhurugu avo, mwana yanga asipo. Poita zvinhu zvavo mwana yanga asipo. Pamwe mwana yanga akatopulana toda kuita mwana anga asipo. Handiti plus mai why vari kuisa kumwana, why vari kudza mwana. Can she not reach out kuna baba straight votadza kuti nemwana wokuti wona uri kukanganisira vana vangu nokuti zvichabata vana vangu. Mai vakagumbuka kunoko chireza hachitiziki. It's affected that one, handiti. But there's a better way of doing that than to place a case pamwana, because mashoko akataurwa namai avo ari kutori manifesta wakati mupenyu hwemwana. Zvandogara chikuti zvamusaudze mwana kuti iri rinenge hure mwana ari mudiki. You are placing handika that chihure mumwana. Mwana is only 4 years 3 years
haani chanoziva chinonzi chihure chii. Unogona chikutuka mwana chikuti ichi matambera chichiita chihure ichi. Mukati mwana wangu achahuri yakura. You are putting a something mumwana. You are planting a seed. Rechihure mumwana. Mwana uzokura kuita chihure. Hatika wakusha kuti mwana wangu zvakabva nekupi. Yeti mwana ari mudiki. Hatika wakaita pane, and I don't know how far true it is. And I don't know how far true it is. Somebody told me kuti ndakabvunza ndikati inini I want to understand panyaya yengochani. And why is it tinotuka vanhu ava ngochani muchivabhesha muchiita sei? And but you can actually see kuti kune mwana anobuda ane 2 years. Unogona kuti mwana ari different. Mwana uyu anenge ane 2 years 3 years but mukomana kuita kunge musikana zviri kumbofamba sei? And haana kubuda akadaro here. Haisi usungochana kuchitakura kawo. Ndakadzidziswa kuti ndakapindura ndichidzidziswa kunzi nemunhu iye zvikanzi right. Ndevamwe pastor vaindidzidzisa vakanditi no. Everything starts from the spirit. Everything is starting from the spirit. And zvino manifesta spirit imomo zvozobuda physically, but zvatanga spirit. And so if you want to look, even I don't know how true it is. Panozobuda vana vadzinenge dziri ngochani idzi. Ani maona mai ukada kuisitasa kumasure uko mai vemwana uyu vanogona kuve vaifarira kuita tumwe tumabasa bata twavaita tawanga vasingafungiri kuti tinolidha pazvinhu zvakadaro tukaita connection. Ani maona muumbu mavo zvokuti pakazoburitsa mwana vakaburitsa mwana handika angari chi ilink iye yaupisa inaiketi. I'm only allowing one link kuti ikande comment section chete. Ndeyako here iketi yemacrimes ndiyo here iketi kana iriyo confirm. I only allow one link inokandwa hapa. Mamwe malinki akuiswa ndiyei before I block you. Animona. Zvikanzi zvinotanga mudumbi imomo zvino muspirit kade in the spiritual realm guys. There are so many things that happens there that we as people cannot understand. And zvikanzi mai vanogona kunge vaitofarira kana kuita izvo zvemadhogi chichi staira vachiitwa zvimwe zvinhu zvisirizvo like panhikiri pa sex apa vaitwa zvimwe zvinhu zvisina kujairika. Hanimaona zvisina kujairika nekuda kwekudaro. Hanimaona mwana uya zvinokonekta muspirit mavo zvakonekta muspirit mavo anditi muumbu mavo panozonoburitsa mwana paipai andi vakunoburitsa mwana akadaro. But mai kuti vacharangarira kuti ndine pandaimboita zvakadai so sekabvana didhogi ndakanganisa. Hanimaona ndinoda kuziva malinki kuti ndiani ushu ari kutiva malinki. Hanimaona I want to know kuti akukenda malinki uyo ndiani. Animaona. So ati munosa zvandogara chichora zvazvo atizivi kuti zvinofamba sei. The pastor was trying to explain to me. Animaona. No mailunga. Ndikuzama kuti kwanzi kune zvimwe zvaitisa like maybe zvimwe zvinhu zvine zvasingaitwi pamasex zvazvo muna chikuitisa. Andiona. Muna chikuitisa kwamunenge muita masex muchidini. Andiona. Then zvonokonekta mukati. This is spiritual ka. Animaona. Zvonotanga zvokudii kuzoti pakunobara mwana paipai manje zvakunomanifesta manje in a form of a child. Mwana kubuda asiri zvaangafunga kuti aite. Anonobuda ari ngochani. Achanobuda ari normal zvakafanira kuti aite. Kana ari mukomana achabuda ari musikana. Andimaona. So zvinhu zvandaiudziwa izvo zvikati zvikanzi zvakazvinezvo pane pazvakatotangira. Pane pazvinenge zvakatotangira. Hazvigoni ko vanhu vese vanodi kungobuda vakangodaro. Vanhu vese. Naiketi linki iri ndere iri ndiani ko iwe linki uyu. Nai ndibairewo linki iro riri mumbona tiri kuenda kupi. Ndibairewo linki iro mumbona tiri kuenda kupi. Somebody to kule mone kana riri rema crime channels murisiye riripo. Kana riri rema crime channels munduze ndi block. Aiwa isi dogi. Ndikureva kuti like hanzi zvimwe zvamunenge muchiitiswa andizozivi kuti zvema weed 6 zvinenge zviri exactly queen watara weed rakanaka. We ma weed 6 aya ameno kuti zvame muchiitiswa kuna ndo zvokuti unenge chimuswa muromo kana zvokunzi guys nanzva kushure kwomunhu murume achitwa ini ndofarira kuti munhu anoda kunanzva kudhodho. It's weed guys. Hanimana it's very weed zvakadaro zvinhu zvisina kujairika even pabonde pachona. Hanimana zvinhu zvisina kujairika even pabonde. Hanzi link rechaidza mari. Kaitoni. Andizara nifanira ni private number kuexpera ndimudane were. Akunifanira ni private number kuexpera ndimudaire were ne private number. Kukana ida ndituka. Right, tambo mubvisa. Tambo mubana. Animaona, tambo mubana. Animaona. So Vedwe musada kutaura mastay vanhu pano
please refrain from kutaura zvinhu zvamuri kutaura zvokuisa mastayi vanhu gift pin ndabva ndasangana necomment yako yekuti kikiki ndikabva ndaseka enda ndiri kuerenga makomenti kana ndichiita live ndopesana ndakuseka handona handitandi kuseka naimi munhu ari kufona neprivate number ndingada ndimupindure private number hello private number anti mashona musanyore mastayi vanhu mucomment section guys muchiti kwai nhingi akazodai hey nhingi mai vanhingi vakazodai please ini ndikutaura zvinhu zvandakadzidzisiwa zvinhu zvamuri kutaura izvi hatidi mastayi vanhu pano handiti haisi live yekukonzeresai hanimaona konzi nanzva kunhingikiri kumashure kwanguku handi ndozvandizo zvinoita 10 on munhu rume andingati kudaro zvinhu zviri wid guys izvo wonanjiswa uchindiswa dhodho hanimaona wozozvara handizo zvinhu zvinozozvara munhu akadini ipapo handizozivi. I think that's what he was trying to tell me handiti kuti neswa zvimwe zvinhu zvinenge zvisingaiti hanimaona iwaya munenge muchiti matibheg aya inangu ani maziko akatangira kuti akatangirepi aona handizozivi kuti akatangirepi matibheg aya ina handizioni zviri noma kuti unonokwekweteteswa kunokwekweta mabhora emunhu amen but mukaizotoza zvinhu zviyamini kungozati munongozojustifya inokupa wedhi rechirungu handika rinenge rakati serine kuti kwaitibheg kujustifya zvinhu zvakadaro handi kuti kwaitibheg nokuti mabhora yani ngatizi anofanira kugara pamunhu handi mabhora yaringe mabhora emunhu guys iwe wakunoti kwekuti nawo uchisa muromo mako uchidoro uchinongokotane mabhora emunhu guys kunosvuta mabhora emunhu ina handizozivi kuti zvinobuda vanozobuda mwana akadini ina handizivi asi andikuti aiwa mailunga please allow me to express my point. Allow me, I'm on my live now. I'm expressing my point. I'm trying to express my point, guys. Handingaitiri live vanhu kakuti ningana zofunga zvakadai inini live ndikuita ndakazvimirira haisi yemunhu handitika tikuita tichidzisira chionesana so vanhu musazoda kutaura kuti munorelate vanhu vanorelate kumasitiko say let them relate but sisi live inenge tichita live yakazvinakadira nesu saka tochikaitaura chimwe chokwadi because kuna nacharelate tochitaura chimwe chokwadi because vanhu vacharelate kuti asi paya panga kupfeka bhutsi dzisiri dzako dzokukwana aisi mhosva yangu guys inini I'm just doing a life as it is just like anybody else achita nyaya yake life yake handimaona so ndozvazvinozoita so in other words andida kuzama kutaura ndezvekudai andikuona zvakazvitenge zvirikuita vasikana vekumapotipota izvi handimaona zvokuti kumapotipota izvi vanoenda kunodliswa vachidii handimaona hatizozivi kuti zvinofamba sei but chandiri kutraya kutaura anditi ndikutraya kutaura kuti inini ndakadaiudzwa nevamwe pasi andini mawanchara kuti ndakaudzwa nevamwe pasi ndabvunza kuti nemhaka yei vanhu vachijaja but tichinyatsona kuti no uyu mwana yakakura akadai ndo zvandakaudziwa kuti kwaide zvinoitika nazvino kuti ndakazvitora kuti ndakuzvitora but ndikutaura mamhindiro yandakapiwa neumwe sete nemufundisi handi ndabvunza umubvunza kuti zvinondinetsa kuti why vanhu vachida kuve homophobic but tinogona kuona kuti kamwana kakatokura but kane mafeatures echirume but kachisikana kuti kachisikana kane mafeatures echiuyu zviri kufamba sei hanimaona saka ndo panenge pane nyaya ipapo antimaona so nyaya yangu iripo pakuti mai avo hanimurikuona zvinhu zvese izvi zviri kuitikirana izvi zvinhu zvese izvi chinonetsa panyaya yekuti mapatna mai vemara ndechekuti patna wako yanenge akazomira newe uri wani here akazomira newe ari wani here ina handiziva ndati musaita unotoonawo kuti vanhu vanenge vachidlawo unotoona chidhivhendongo vachizama kujustify comment section nokuzvidhivhendawo utoona kuti okay ava vanodla mabhora asi hazvina kuipa kudla mabhora handiti mabhora ngaadliwe idlai mabhora but ini tiri kutaura zvandakaudziwa idlai mabhora guys asi ndiri kutaura zvandakangoudziwawo handiziti chokwadi kuti inhema kuti zvandakangoudziwawo handiziviwo animaona handizivi right saka mukuona kuti mai vari kuplesa kesi pamwana vaisa kesi pamwana mwana zvina zvisi kumufambira animaona mwana zvisi kumufambira hapasina chiri kuitika nenyaya yekuti vanhu vakudi nenyaya yekuti mai vakataura mashoko chete just mashoko guys tikaziva kuti zvinhu zvizhinjika pane kwazvinotangira ameno handizivi then tinogona kubatsirika hanimaona so varipo vana mai panapa padiaris as much as topic yakadai soka inodzipa vanhu handiti inopindidzira vanhu mugadheni handitika asi toda kutaura chokwadi
tinotaura chokwadi cheko chaiko. Yes bajei makadi zvenyu tinogamuchirai panapa. Antimatona. Saka ngati batsirei vede kuti andiziviwo mai ava kuti chokwadi nokuti mwana uyu as I'm talking guys ane 20 years hana birth. Hanti manzwa machikwanzi inzwai kuda munatsopa wisisa. Mwana hana birth guys. Mwana kuda kuti ndimubatsire kuti awane birth. Zvino handizoti zvinoita here kuti mwana awane birth. Baba namai havasina kutora mukadzi wavo step mother. Haadi kuti baba vapinde nyaya yebirth. Mai vari kuti iwai nokuti ndakaibvako ini kuna mai kumboko mashoko vakataura zvose zvawaitaura zviya uchiti kuzvibata kumaprofita ndizvo vakahondondibudira pachena vakati dhokasi kana asina kubvisigwa ng'ombe dzangu sezvakaitwa praise hafi akaita musha hafi akaita murume ende hafi akagarika pandakaudza kuti ndiri kuzisangana nababa dhokasi vakati kana akatotanga izvozvo zvokutotaura nababa kuti vasangane kwavasina kundipa ng'ombe dzangu dhokasi ndinomita munyama mosingaiti pafoni ndosakapanda akapopota ndikati baba ndikazi ngawasiyane neni handidi kuchitupa nawe ini vasina bvisa ng'ombe dzamai nokuti zvokwadi mai vari kupopota ende vari kupenga ende vari kupa munyama baba vako ngavazame kuti vakusunu mazvinzwa hanzi ndosaka ndakati handiendi nababa vako kuchitupa vasina kubvisa mombe yamai yangu. Handi muri kunzwa mwana ane 20 years hana chitupa achaitei paupenyu mwana asina chitupa anowana basa kupi asina chitupa nenyaya yekuti mai pari kurwa nzou mbiri kapo chiri kusafa uswa nawo mwana akusafa because vana mai vane bitterness dzavo dzekuti dzikuti haisi yazobuda nyaya chokuti ndeyechii because mwana atraya kuti atsvage kwese hapana chiri kubuda. Birth hana at 20 years hana chanogona kuti hana kana kuti agone akajamba putaka yakunoko kuti achinotora passport kuti maybe kuda zvingaitawo hakwesi tora passport hana birth. Mai vakuti handifambi nababa wako kwenda kubirth kunotora birth rako nokuti kana pasina kubviswa mombe. Handi muri kunzwa babawo mukadzi wavo wanaye havadi kutozviwa vanonziwo havandibviri antimaona but mukadzi yatinei nayo step mother nyefokasi diri pamai pana mai vakadi vari kurwa namai vavo mai vakadi vari kurwa nemurume wavo in a better way kuti mombe ichiredzwa ibvise kuitira mwana wavo vakadi vari kuprotecta mwana wavo kuitira kuti paite way kana kuti tine mwana mwanangu woona zvatinokwanisa kuita handi baba reonikoshanda ngatisungirire titenge mombe tipe mai vangu zvinhu zvako zvikuendere kuti mwana agogona kuchengetawo mai vake mangwana. Anoona but vari busy kusunga chisungo kubatsirana namai vavo chembereri kumushawo kubatsirana namai vavo kuti vasunge chisungo pamusoro pemwana wavo akazvara wakamama oga kagomera andimaona. So that's punishing a child. So tina namai vakadaro vari kurama pakati penyu vamwe vacho tinenge chiseka mucomment section umu handika murimo kasituation muri kuiziva kumba uko kuti nevana itori cross. I know kuti vana maproblems most of the times vana madambudziko dzimwe nguva handisa vakuru vachiti akazvaratsekera muchitende nokuti vana vanogona kukura vakaita mbavha uroyi zvese hura mapoko unozvara mbavha nemuroyi asi mai rudo rwedu runobva rwapera iri pamwana. Ndikurangana nchinzwa another sister ari panapa achindiudza kushungurudzwa kwanoita nemwana wake anomaona achindomuudza kuti mitemo yekunze kwenyika kuna UK haibvumiri kuti vana vaudi anotonzi anototonga mai acho vatoteramira. Ndakarwadzwa neshungu ndikabatikana neshungu ndikaita sokuti ndikati munzei kuno kuAfrica timushande mwana uyu kuno kuAfrica tinobvumidzwa kushanda munhu anomaona but hazviiti kuti vamuzvuzvurudze mwana uyu she's over 18 asi ari kurambira pana mai ari kutonga mai ari kutora mari yamai zvichisimba mai vanotya vakataura vanorohwa ende mwana one mwana wavakazvara one pane ziso ravo ipapo toita vana mai vekuti shuwa iwewo pana kuti ubvumbatire vana vako uri busy kuplesa macases pamusoro pemwana wako you don't want to see chinhu chakanaka pamwana wako. Nai vana mai zvinofamba sei kuti unzwe godo nemwana wako zvinofamba sei kuti pavana wakazvara vana 3 umwe 1 uchu unomuvenga anokumara antaungasina kubuda mudumbu mako tiri suppose kuti tikombeye vana here tiri suppose kuti tifananidze vana here paupenyu hatina kuzvarwa takafanana. Imimi vana mai imimi sisi mai imimi munin'ina wenyu nasisi venyu muri 3 hamuna upenyu hwakafanana nditi makatozvarwa makasiyana asi munoone munhu mumwe chete kumba kwenyu kunogona kudaro kuina engineer kotevera doctor koitawo uyu asina housewife handiti do you love her any less because hana akachuza here kuti nandisi kuzokwanisa kuti nditewo maPhD aya ndigoitawo doctor. Saka are you going to love her any less because hana kuita zvakafanana nevamwe? Saka vana mai sei tiri kusarudza vana
kuti mwana uyu paupenyu ndiye wandinoda, uyu haana basa uyu. Chii chiri kumboitika nesi vana mai? Kubva teda mari kudaro kuti kuda mari kunge ashaura ona kakona kekondomu. Saka tozozviramba here? Kune vana ntaura kuti nimai vangu vari kundroya. Manzwa mai vamuvoisi vachanzi zvawakafamba ukabata kumaprofita kwese ndizvo. Ndabvunza mwana wangu kuti wakafamba ukabata chii? Akanditsanangurira zvinhu zvakabata. Anima zvinohlisa kuti mai vaadhimite kumwana kuti zvawakabata ndizvo. Mwana anditsanangurira inini. Animaona kuti ndakabata zvakati pekutanga ndaizviramba. Mai vacho hanzi no go area. Ndati tichora namai here chikanzi no go area. Animaona chikanzi no go area hamuna chamunotaura chinobudirira ipapo. Ende ndofuka togona tozvona neunhu hwavo vamatonzwa tavanzwa paaudio unhu hwavo mutoona kuti type yemai vakaita sei. Chitupa chinogona kuti vaunoenda notora chitupa dzokana chiva kuti handindi because vakuda mombe. Mwana 20 years akuramba achikura haana chitupa. Handi mazvona. Saka tina namai vakadaro mumafamily. Zvokuti mutedza kuzvibvunza kuti zviri kufamba sei, chichiri kuitika. Mombe. Anyway, mwana atipa namba dzababa, toda kuzama kuti kumbire baba, guys, vatorese mwana birth. Ndo chikumbiro changu chatoda kuti tinde nacho nasi ndotozvitova dzungura zuro ndombomira. Anditika ndombomira ndimbozvininipisa pana mudhara tikumbirire mwana birth kana zvaigona. Anditi nokuti right ini pani ndani muzati ndoita zviripo panguva ipapapa. Anditika kana pachida kutukwa tuka, kana pachida kunamata pachida vato toita zvinofambirana neshow panguva iyi. Anditi saka patikuda kuteramira kuita kuti baba vakwanise kutinzwisisawo. Welcome to voicemail. Please leave. Baba ndifunga vari pabasa pamukana vari pabasa foni haibatiki zvokumanya. Vari kuda mombe, havasi kuda zvinhu. Vari kuda mombe. Iye zvandataura pana pati munyama uya uri kubata kwese anotenga nei mombe yacho. Zvimabhethi zvezvamashowa naimboenda kuchikoro vasina mabhethi Zimbabwe. Mabhethi akasaka kuva strict manje. Welcome to voicemail. Baba vasi kubata phone guys. Baba vasi kubata phone. I think vari kubasa, vari mubasa or something. Anmona right, we'll try him later again. Tichavazama zvakare toona kuti vacharamba vasingabatikiri inguva iyi. 12 no emine to 1 get try kana ma 1:10 tonoti pamwe vanenge vaenda kulunch kana vasina kuenda kulunch. Anmona so mbuya ndo vane nyaya, but inini my problem is mai is allowing it. Mai vari kutora side rambuya pane kuti vabasirana nemwana. Andika kuti mombe zvoitwa sei kuti mombe ibviswa, vari busy kutoplesa case mai nemwana kukusirana mwana womuzukuru. Kana nemi guys ndo pane nyaya apa. Niya mai handina namba ya mai handina kupiwa, ndapiwa ya baba because kwa mai kuna mai angachitise no go area. Mwana anototyawo mai vake, anotovatya mwana mai vake. Saka kuna mai atotaura kuti kuna mai ise no go area anotovatyawo. Andimukunzwisisa, anotovatyawo. Ndora ndiri kutaura kuti hana birth, hana chitupa. Hana birth, hana chitupa. Saka zvinoda baba, zvinoda mai. Anomaona. Saka kuti akawana ka birth nechitupa, akawana kabasa utenga mombe ichiredzwa. Zvino kana asina birth anowana ipi basa, asina chitupa. Anowana kupi mari yachona. Saka ndivi vana mai vamwe atinawo mukatumu.
vana mai vakadaro variko. Izvo zvindikada zvangu kuti nditi pada guma lai naye ndimavhure kudai. Tinohwirira panapa. Tinohwirira vana mai panapa patinotonzwirira vana mai vana vanotozveka kupfumurai panapa. Vana. Nokuti vamwe vana vanofamba vakatakura zvigumbu right now. Zvichazida kuti haagoni kutaura. Pazana kuwana mukana munhu kutaura naye. Tikada kuvhurira malaini apa panobuda dzakawanda dzana maidzi. Kuti kwana mai vangu zvinotorwadza zvimwe zvacho. Mwana akatiza akajamba akauya kunoku ari kunoku kuna baba. Ari kunoku kuna baba. Andimona. Saka ndonyaya ndaida tingotaura panyaya kuti pedu vana mai ngatikoshesei vana kudarika zvimwe zvinhu zvese. There's no need yekuti unoplesa kesi pamwana wako nokuda kuti mbuya vamai vako vari kuda mombe yechiredzwa. Handiti unouya nenhingirikiri pane nzira inoitwa naye kuti mombe yeumai ibviswe zvakanaka, mombe yechiredzwa ibviswe zvakanaka. Pane kuplesa kesi. Mavanzwa kuda hamuna kuisa kesi munyatsonzwisisa. Tidzokere munyatsonzwisisa. Ndofunga muna nyatsonzwisisa chaizvo sere. Vamweni tazviona makachena chaizvo. Kuchena iro. Makachena asi zvemeseji yenyu ndei. Kwai namai. Asi zvemeseji ndei. Mutaurirane nababa vako kuti ndoda mombe dzangu dziya. Nokuti kwai mukasadero nhamo iri kwauri uchachena chaizvo. Mazvona taisiwanika. Kwai ndoda mombe dzangu dziya. Mavawisisa. That means mwana uyu haisi mombe wani. Ane wani paskana. $400, $300 emombe wayo. Haisi mombe wani. Imombe dzangu dziya imbo wayo. Nhamo iri kwauri uchachena chaizvo asi murume dho. Nokuti zvokwadi munhu kudzanzi munhu ndokunga ane musha wake nemurume wake. Ndozvatinokurudzira chero mukachena zvenyu musina murume but chimurume musina. Asi mukane musha wenyu nokuti praise hanzi chowanikwa. Nokuti baba vake vakandibvisira ng'ombe. Handisina chikwereti nababa praise. Kura kuna praise ndakasunungura. Zvino imwe nhamo yose yamuchapiwa inobva kuna mai nokuti vane chisungo chokuti vari kuda mombe dzavo ende vane chinyunyu chokuchengeta kwavakaita. Vari kuda mombe dzavo kuna baba vako. Saka yoteta kuti utosunga baba vako kuti baba enda mobvisira mbuya mazvinhu zvavo. Pavakauya kuno kwacho dai vakavaudza kuti furai nepana mbuya muchavabhadhara. Asi amakanyaradzana zvenyu South Africa ichengeti munhu shemu. You are going to back here with nothing. Paimai zvinhu zvavo. Zvakatondiomera mama. Toshaura kuti samukutotaura zvichokwadi ende zviri kutoitika. Saka zvakatondiomera ndotowo pamahwani. Nokuti ini kutaura ndakataura saka handizivi. Ndichambotaura futi nawo asi zvinhu zvacho zvakaoma mama. Zvakatondiomera zvishuwa. Kusunungure ende vahwise audio yeyo yandakuudza. Ngavakusunungure nokuti wavari kupanja kana vachikuda semwana wavo. Ngavabvise ng'ombe dzamai vakusunungure upenyu hwako hufambe zvakanaka. Ndokazi uchatambura zvokuti uchasvika pakupenga mai vakurovera dembe pasi. Hanzi uchatambura zvosvika pakupenga. Uchatambura zvosvika pakupenga. Collab, thank you Simba Rashe Chirara. Kuita collab mai nemwana, mbuya namai vemusikana. Kuita collaboration yekuti uchapenga hanzi chete zvokupenga, chete zvokutambura zvapa kupenga. Ndimai. Guys, mombe yabva inyakosha zvakadiko kudarika mwana wako. Beef yakosha zvakadii kudarika mai wako. Mwana wako. Hausiri waurewa tinotaura here guys. Apa pari kudzwa mwana at 20-year-old mwana. Hausi uroi here. Manzwa kesi yacho naka. Manga mchiti vari right mombe chiredzwa. Zviri right here. Zviri right here. Aiwa Queen hakuna express agent. It's not the first time. It's not the first time every day vachitaura mashoko yavo kumwana according to what mwana zvaandiudza. Kuti munge vari kurwadzwa nokuti mwana akauya kuSouth Africa. Kuti South Africa yenyu haichengete munhu. Muchadzoka kuno you come back with nothing. Ndima yako. You come back with nothing. Hauwanikwi iwe. And we still justifying. Chino vachitaura zvitogwa nambuya. But ndo zvandiri kutaura inini kuti vachiudza mwana nenzira yakadai. Vachiudza mwana nenzira yakadai so. Nenzira yakadai so. Zvonesa zvikuitika kuti mupenyu hwemwana wavo right now. Izvo
izvozvi ndozvavari kutsindidza kuti dzamwana mwana agara kutorwadziwa zveshuwa. Guys, ina handina chandofanira kajustify pazvinhu zvakadai. Handijustify zvinhu zvakadai chaizvo zvikaita sei handijustify zvinhu zvakadai. There is a better way of talking maine mwana vachitaura nyaya yemombe. There's a better way than to you place the case and tell voice ramai yavo kana vachisvitsa message yabva kuna mai vavo vachisvitsa message yabva kuna mai vachisvitsa kumwana. Listen to the tone of the voice. Listen to the tone of the voice. Listen. Hello. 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 Ndepsisi maswera bo. Mushe kanjani? Ndiri bosha wangu ndiri pabasa nandoda ngoti ndingobatsira mwana uyo a bit. Just nene something chinogona kumboita kuti timbotaramutsa mhepo iripo just a bit. Zvandikufunga wangu. Taurako. Tasata vhura line but taurako. Ngaamuke kuseni like kuma 3 am handiti. Weti yake kutanga. Oizora, oita bucket. Besina chinhu really clean. Oita bucket, ogeza like achidzingawo mhepo kuti zvandikutumirwa ngazvipe. Then omira almost about 15 minutes. Amira about 15 minutes yawo moya kuita sink in. Ozogeza nebute nemukaka achingodaro. Hausi mushonga hachisi chii but zvinombotaramutsa mhepo. Kuti akwanise kuwana kushanda because obviously vari kuda mari kubva kwaari mwana uyu but she cannot work when things are like that. Yeah, she can't work. She can't work. Saka ngaambotry akazoonawo zvazorambawo zvinenge zvakutodawo kuti ambofambawo anything. Akufamba awane kufamba. Ingamanzowana achiudza mai vashara zvawakawanzwa izvo ndizvo. Ndamudzvira tikana kutsvaga mufa ndichimuka kana achiuziva chimuti chinonzi mufa ndichimuka so akachisa mumvura otipopoterawo kuve nevedzinza rake vamurwiriwo kubva kune masaska mutu aya asina ukama nawani wombopopoterawo kuti mhepo dzemusha kwamai ngadzimbotaramuka aone kuita upenyu because haasisina kwekumhanyira mwanawo. Zvakaoma. Thank you caller. Thank you very much. She's in the comment section. I hope anenge achitora hake manotsi. Iri bosha ndamudzvira dzidziso rake. Funge zvakaoma funge. Right. Ndati Tony ini chero ndikati ndine voice yangu pamusoro but ndichora nevana vangu vanotoziva kuti mama apa havasi kutopopota vakutotaura tikutoseka. Hanimona. Nokuti ndakaibvako ini kuna mai kumboko. Mashoka vakataura zvose zvawaitaura zviya uchiti uzvibata. Vamweni tazviona makachena chaizvo. Kuchena iro. Vamweni. Makachena asi zvemessage yenyu ndei. Wai namai mutaurirane nababa vako kuti ndoda mombe dzangu dziya nokuti kwai mukasadero nhamo iri kwauri uchachena chaizvo asi murume dho. Right. Saka ngachiti kwanzi pamwe vane voice serenyu ndoda kuteerera voice iri rekutanga iri tanga kuteerera voice note iri ugozoteerera voice note pekupedzisira unozoti zvakafanana ere. Teerera. Nokuti zvokwadi munhu kudzanzi munhu ndokunga ane musha wake nemurume wake. Ndozvatinokurudzira chero mukachena zvenyu musina murume but chimurume musina. Asi mungane musha wenyu nokuti praise hanzi uchawanikwa nokuti baba vake vakandibvisira ng'ombe. Handisina chipereti nababa praise. Kurati na praise ndakasunungura. Zvino imwe nhamo yose yamuchapiwa inobva kuna mai nokuti vane chisungo chokuti vari kuda mombe dzavo ende vane chinyunyu chokuchengeta kwavakaita. Vari kuda mombe dzavo kuna baba vako. Yes. Saka wotoita kuti utosunga baba vako kuti baba ende ambobvisira mbuya mazvinhu zvavo. Pavakauya kuno kwacho davakaudza kuti furaine pana mbuya muchavabhadhara. Asi amakanyaradzana zvenyu South Africa ichengeti munhu shemu. You are going to back here with nothing. Paina izvinhu zvavo. Mukona Tony yachinjaka pavatanga nepapa. Zvakatondiomera kuti samukutotaura zvichokwadi ende zvokutoitika saka zvakatondiomera ndotowo pamahwani. Mai havasi kuda machira vari kuda mombe dzavo kwete zvemachira zvamutoredzera mutisai. Zvacho zvakaoma mama. Havane chimwe chinhu kunze kwemombe. Zvibata maprofita ndizvo vakahondondibudira pachena vakati dhokasi kana asina kubvisirwa ng'ombe dzangu hafi akachamusha hafi akachamurume ende hafi akagarika. Pandakaudza kuti ndiri kuzisangana nababa dhokasi vakati kana akatotanga izvozvo zvokutotaura nababa kuti vasangane kwavasina kundipa ng'ombe dzangu dhokasi ndinomita munyama mosingaiti pafoni
ndoza wakapanda akapopota ndikati baba ndikazigawasiyana neni handidi kuchitupa nawe ini vasina bvisa kumbidza mai nokuti zvokwadi mai vari kupopota ende vari kupenga ende vari kukupa munyama baba vako ngavazame kuti vakusunungure ende vahwisewo dhiyo yoyanda kudza ngavakusunungure nokuti wavari kupandira kana vachikuda semwana wavo ngavabvise ng'ombe dzamai vakusunungure upenyu hwako ufambe zvakanaka ndokasi uchatambura zvokuti uchasvika pakupenga mai vakurovera dombe pasi kwai mai vari kutokurovera dombe pasi handi mazvona ti toni yedzatitamba vatanga zvakanaka vazenge vakutaura neenga kana kuti maemotions ameno handi mazvona. So guys, this is not right guys, this is not right. Vabereki madzaya dzingadzize kuti pane chakaipa ngatimirei pachokwadi. This is so wrong guys. Imagine uri kuiswa peke uri kuitwa gwa zvakadai namai vako unoda kuti baba vako namai vako vakarambana pane mombe yako ari kwambia kuti aisi mhosva yemwana, inenge isiri mhosva yako, inenge isiri mhosva yako. Handiti right? My joy ndisirewo number mcomment section. I'm going to take only 3 people vachafona, 3 people who are going to call, 3 people. Ndisirewo number mcomment section. Tepinda muchikamu chinotevera tikula kugara nguva yakareba panapa. Katite 3 isai nikikiri. Isai number mcomment section. Isai number mcomment section. All right, mirai munzwa. I'll send a message mwana. Asiri. Okay, asinde umwe. Okay. Right. Listen to this one. Yasendwa na somebody ari comment section umanditika. Hi SIS MELLY. Nyaya mwana uyo yaipira kuti mai vakeo havana kana tsitsi. Inini I was in the same story, but last year I raised my money ndikatengera mbuya mombe, machari nemagumbezi vakapiwa zvinhu zvazvo. So dai ari kushanda ingotengera mbuya vake zvinhu akazvimirira. Cause ini ndakaudza baba vakatondipa imwe mhinduro kuti ndaifunga nazvino kuti ndinongoti kuti havasi baba vangu here. Ndaida kuvakira mai vangu imba asi mai vakati hazvigoni kuti undivakire imba vasina kupiwa zvinhu zvavo, kunyangwe vasina kutaura kuti ndozvida, asi kwauri kufamba kwauri kungofamba kuringotaurwa zvemombe. Ndeumwe ushu. Animona. Nai Clarice inga matangire voice note wamanzwa wani nayaskana. Matangire voice note mayasa kumanzwa zvakanaka naka matangire nyaya wani. Mwana akaposta picture yake. Mai commented the picture ishi. Vamwe nitazviona makachena chaizvo. Kuchena iro. Makachena asi zvemessage yenyu ndei. Wai namai. Anditi mukona ndo message. Mutaurirane nababa vako kuti ndoda mombe dzangu dziya. Nokuti kwai mukasadero nhamo iri kwauri uchachena chaizvo asi murume dho. Nokuti zvokwadi munhu kudzanzi munhu ndokunga ane musha wake nemurume wake. Ndo zvatinokurudzira chero mukachena zvenyu musina murume basi chimurume musina. Asi munga ane musha wenyu nokuti praise hanzi chowanikwa nokuti baba vake vakandibvisira ng'ombe. Handisina chikwere tina baba praise. Kuna tuna praise ndakasuna. Andi muri kuona pane nyaya. Mwana vangoona status yemwana akachinja picture. Ndopo wakanokomenda. Asi mukomenda ndobva vachiisa message yavo yakutebva kuna mai kuti message yenyu ndio iyi. Makachena yenyu asi message yenyu ati muchachena yenyu asi iro mukachena mukadi hamufi makarogwa nokuti mai vakuda mombe dzavo. Chena ukarowa ukachena ukadini unove chii uchichena usina murume. Ndio message yamai. Handi vana mai mukangoziva kuti vana ava kana mukavazvara mukavarera vakakura handika, you must not have that inonzi sense of entitlement. Hello. Hello, SIS MELLY. Yes, what do you say? Mushe. Ndadzoka zvene handimandiziva. Ndiwani. Ndinotula akambhuya nenyaya yake last paya achikumbira kuti mutaura nemurume wake paya. Murume wake iri yeye paya. Ndinoiti Musavata. Oh uyo ukuzoenda kumiri kuningi kune taundi ndiri pa live. Kautida kumtaura it's fine. Nditaura. Taura. All right. So ndambozama kuva patient nchiti apa muchazowana rimwe gere tichazoita finalize tichitaura nyaya idzi kana kuri kuti tichingozosiyanawo tichizogadzirisawo tichingoona. So kubva paya pamangataura naye haana mbozosvipa time yekuchoka kuno. So ndanga ndakunetana naye nyaya yekuti tine vana. Uri kuti ndakataura naye paya haana kudzoka kumba. Aiwa haana kutombozodzoka kana kutozofona.
saka nyaya yaari kuchema nayo ari kundiudza kuti iwe wakanditsvagira vanhu vekuti vataure neni vasina ukama neni vasingazivi vaunongononga from Norway kuti vataure neni. That's why ndakamuvha on, hana kuti ndakamuvha on, ndakakunyararira unofunga sekuti zvinondifadza here. Afone chero mwana akarwara lasi ndairwara naye mwana, ndakaswera kuchipatara, ndakaenda kuchipatara ndikaadmitwa, ndikazodzoka ndikamuudza kuti naiwe kokufonawo kubvunza kuti mwana ari sei, akandiudza kuti ndikakufonera ndiko kuti apore here. Ndikati no. So ndikamubvunza kuti ko nyaya iri kunetsa ndei, ndipo akandiudza kuti iwe wakafonera sisi vako Melly pandisingatozivi nezvavo uchivaudza nyaya dzangu, uini ndakakudzosisa pavanhu namba dzangu. Ndikati no, I'm sorry, nekuti inini ndakaona sekuti kusaidi kwangu kuhama dzangu hauna one wauri kugona kuteerera. And I like that lady because ndakaona paine dzidziso, ndakaona paine zvinhu zvakawanda zvinogona kuti zvingatibatsira to my side. That's why ndakamufonera ndikamukumbira kuti ataure newe, asi kana ndakareshwa sorry haana kugamuchira sorry yangu. But chaakundirwadza iko zvinoti Melly ndechekuti ndine vana 2. Haana kana zuva raanombofunga kuti rega ndimbokandawo 100 ndagona kutenga magetsi paari nevana. Mumwe anoenda kuchikoro, kuti school fees haatombozvifunge, zviri kundiremera, handizi kuti ndoita sei. Right. Unoziva usati wauya kwandiri uchiti ndokumbira kutaura nemurume wangu paya, uri kurangarira kuti waitochema nenyaya yemurume wako uyu nevakadzi vakasiyana siyana. Handiri kuzviziva kuti wakatoitaura nyaya dzokuti waanesa nechihure. So now he is using kukumbira kwakaita inini. But to my surprise, pandakataura naye murume wako angasotaura zvakanaka. Akataura zvakanaka murume wako akazvitsanangura akati iwe hauna respect, akatsanangura a lot about you. Zvandakadzoka ndichikuudza iwe kuti murume ari kuchemawo nenyaya yekuti mumba respect. Dei asingadotaura neni utanga asingandizivi, ngadei angotaura kuti handichandotaura nemi handikuzivi. But takaita 2 hours tichitaura achitoti ndinonamata ndinokansela vanhu ndopinda kuSDA zvakanaka. I'm surprised kuti after 5 months or so ndopakuti saka iwewo semunhu chokwadi chiripo ndechekudai. So ndikunyapa here guys, munhu who is now using sisi vako vawakashandisa kuti vataure naye tikabvumirana zvakanaka naka kuti uchachinja zvito zvaari kuchema izvi handiona. But iye angagara asingasadi. Now he's using this as a scapegoat. No, inini ndatombomukumbira nguva yose abati makodzo angu, nhasi ndatotomashura, Mwari mandinzwa here kana kuti chii chaitika. Ndikatombomuachiblast masoroko, ndakatombomuti alright fine, iwe kana uchiita uchakwani, hauna mari, hauna chini, haana kuti iye haazwa achadi, asaka ndizoti handina mari, basa ndinoshanda inini ndinowana mari according nekushanda kwandoita ndozvakandiudzawo. Sorry Adoni. Mufunge mwana uyu akanga achinsana nemurume wake zvokutodaro. Murume anyway, murume ndi elder vekusavadha kuSDA. Elder chaiva vasingabati elder vanoparidza, elder vanokansela, vanotori kansela vemuchechi. Murume akati, mukadzi akati sisi Melly ndanisikana nababa handichika chihure vakadzi vanga angasingasanyari handiti achiisa vakadzi pachi maprofile achidini handiti mukadzi akati sisi Melly ndanichikumbira ndazama hama dzisi vanotomutya kuti vataure naye, vanozama kutaura naye but vanodi anovapindura rafu. Ndokumbira kuti mumbozama kutaura ndikati ndanditukwe here, andihotukwi pafoni apa ndikazomupindura pfocho ndatukwa kazoi kuna munhu wanditumira akundituka handiona zvikanzikana ingozamai sisi Melly mwana ushu. Ndikati alright pakanaka ndipe phone number. Ndo dzimwe nyaya dzanezvati kuseruku dzamunenge musingazivi dzichingauyi pano. Typical example right. Ndafonera murume uya haana kuitawo nharo kana kudii. Ndakazvintrodusa undo sisi Melly kudii ndauyawo nenyaya yemudzimai wako so andauya nerunyararo. Mwana uyu ari kuti ada kuti mbeke vakike hanzvanzi pari peri pakakanganiswa nemukadzi uyu agadzise tigadzirise muwirirane nemba menyu. Murume akataka kubuda shaiva chirondedzera haandirespect, anoda kunditonga kumba kwavo zvikazodai akataura dundu rezvinhu. Ini nokuona ndatitoona semunhu mukuru kuti okay baba ava because ndakataura navo kuma10 vasikokumba vachiti kwanzi ndakatogara kubasa kosi kumba kuendeki. Ndikataura iti hanzvadzi zvichemo zvenyu chitaurai ndinyore pasi ndigotaura naye tigotaura naye toga sevakadzi. Ndokubva ndanyora zviya ndina kuda kuisa taura zvakawanda wanda ndotoda kugadza nyaya yevanayi. Ndanyora pasi zvichemo zviya ndadzokera kune wedu uyu munhu ndikati munenge naona murume ari kuchemawo nenyaya dzokuti 1 2 3 things 1 2 akandipawo mukadzi akabva nditi sisi Melly ndobva asi iwe ukuti iwe uda imba yako handi chiteramira ukumbire reguradzwe kumba nokuti iwe ndakubvunza kuti uda kundinya pakadai ukati uda kundinya nemuda munhu wako because mune vana 2 mese haunga tangi kunoita imwe marriage no problem. Saka iwe chimudza murume wako kuti uchagadzisa pacho pari kunzi kudi
pauri kunzi uri kukanganisa pachona auye kana uchizvitawo zveshuwa wabva wadi wagadzisa mugari zvakanaka mumba menyu. Handitika zvikanzi po murume ndipo pakaya kumba haana mbotaura zvekuti watumira si vako. Handika vakatoseka vakafara 2 days. Murume akati ndadedzwa kubasa kuLimpopo. Hani muri kunzwa mukadzi akati kuLimpopo zvikanzi mumba mamusisina kana bonde kawo nguva yakareba. Murume apaka mukadzi akati ndinoenda kuLimpopo usina kundipa futi bonde. Hani maona zvikanzi aiwa ndikuenda kuLimpopo. Murume akabuda chiti ndikuenda ndodzoka pa nemusesandi ndikuenda pa weekend dzoka nesandi saka bonde ndokupanda dzoka mukona tanga singasadi kana akutosingazakorana nemukadzi wake. Hani maona uya akatonongedza bhegi murume akabuda akaenda hana mbobuda nehembe dzakawanda achindikuenda kuLimpopo kubasa ndodzoka nesandi pari kutaurwa papa ndodza 5 months 6 months idzi ana ari kugara nani kuLimpopo kwaenda kubasa achidzoka 2 days anga nemukadzi kuLimpopo guys amusi kuzvionawo. Can you see the handwriting on the wall? Akatoenda chitishota ndinogara pacho kanzi akana naye murume wacho ndinotsvaga pekungonogara ndongonotsvaga pekunogara pekunova chado 1 night chete ndofuma ndichidzoka ndobhuka zvimalojuko ndokuri kunzi ari kuloji 5 months nanhasi 5 months nanhasi ari kuloji kunondifonerawo nevhidhiyo kwai dadi kuvhidhiyo ndei kuti atingofona straight ndiweka ende dzimba dzanisa vedu dzimba dzevana apa dzimba dzanisa asikana handisi yangu tinokudzai chiti kudi kuti muwisise yaiti vafanire bheka rukona dzimba dzevana dzanetsa. Hello taswera vaswera sei taswera ndiniona chora nemikukosha iko. All right. Ndabva ndati FM yangu yabva yake. All right, ndazviona murume wako akabva chiti ndikudzoka ndikungoenda zvekubasa ndikudzoka nemuse paweekend Sunday. Saka 5 months ari kubasa ari kugara paina iwe. It's like mangu atopa makuhwa zvokuti ndizviiswe patebhu kazvinaombo hama dzake hangu dzimwe dzandotaura nadzo vana baba mukuru vatonetawo. Makuhwa acho ari kuti kudii? Ari kuti kudii makuhwa? Makuhwa ari kuti chii? Ndakatoota zvezvo kutovabvunza kuti ndikusvika kufondera baba anacho havasi kuansa koo yangu mwana haasi kunzwa zvakanaka muvaudza izvozvo zvikanzi havasiri kunoko vakaenda kuJoburg. Ndikati vakaenda kuJoburg. So iye pandakazotaura naye akasaunda like ari kuHammaskral haasi kuJoburg. Ndifana kuti ndaitaura nabanguru vakanditi uri kuJoburg uripi zvikanzi ndiri kuHammaskral batanga kutochinja kutanga kutopopota paipa. Ndikati anyway iwe haisi nyaya indandangonzwa kuti uri kupi uripi. So the other day futi ndakafona but pandakafona peta kuti ari pacrash munhu iye wandiri kufungidzira ndokwaanga ari I know that lady ane crash anga pane vana vainyengedza zvisingaiti kuHammaskral ikoko mukadzi yari kuHammaskral ikoko mukadzi uyu ari kuJoburg ane crash. All right. Ndipo ndakanzwa noizi yevana vaingoti noizi ngati munhu ari kuJoburg zveshuwa but iye unozvivanza. So inini chinhu chiri kundirwadza right now sisimeli aneno kuchengeta vana ende nemamwe mavara ari kundiudzai kuti ndakabva ndamuudza kuti anyway because it's been long shamwari chimboimaginawo kuti iwe wamove on nelife yako pandichazotsvayawo kuda kumove on nelife yako hembe dzako dziri mumba anditi I'm not saying ndikutsvaka boyfriend chiro kaitsvaga unogona ndiona ninokuti yakainda the truth of the matter is ari kugara nemukadzi taurako kumukadzi state time. So ndaimuonesa kuti ndokuna kuda kumove on anditi ndotsvagawo mumwe munhu anodawo kunone zvangu anozokwanisa sei kupinda mulife mangu hembe dzako dziri pai dziri mumba mangu ndiri ndikubhadhara rendi hautombozvi kuti ndabhadhara rendi sei hembe dzako maturusi everything zviri mumba paunozopinda mumba people they will blame me kuti nini ndindiri wrong ende unogona kuwana that power because hembe dzako dziri mumba. So ngatiite zvinhu zviri fair wochibudisa zvinhu I know ndiri kurwadziwa but wochibudisawo zvinhu zvako nditsara ndiri pari safe haasi kundinzwa right. Muna chokuti handida kuudza chokwadi mini wangu ndida kuti unyatsokubabata pabatisise zvichagona kurodza but is the truth. Murume wako ka inhubu handiwana inhubu murume wako zvari kuda kuita the reason why asiri kuda kutora maturusi ake nehembe dzaakasiya idzi uku anoziva kuti mukadzi wake nevana ndekunde vari kupi kwaari kwatozviziva zvekuita kuita magame ake ari kubhodla mari dzeko achidliwawo mari ikoko handiwana kana azodzingwa zvikanetsa anenge anenge kuinda
achadzoka kumba kuti mupa mangu muno hembe dzangu mupa mangu pamba pangu panapa pane uchamudzinga ndo zvandiri kuona zviri kuitika but izvozvo ndo zviripo ndoshanda ndoita sei ndiri musango munozva ndambozama kufondera imwe brother yangu anotombozama kundipa maadvice its only kuti vanhu vasiri paground vasi kunzwisisa pain yangu ya ndiri kuunderstanda pain yako iwe zvowoita munyinaka tora mablack hembe dzake dzise uise mabhini eblack aya ehe wosungirira mabhini eblack nokuti shamwarika it doesn't work kuti urambe wakabatirira pahembe haunyengwi nehembe iwe hauvati nehembe dzemunhu namaturizi emunhu chisungirira maturizi nehembe muplastic reblack uone kukona kwaunozvikandawo because zvichiramba zvichikurwadza uchiona hembe dzake dziri mumba uchidzipeta everyday uchidzisudurudzawo hembe dzake like ndichifunga kuti mwana mangwana anoda scaftini everything ndakangogara ndiri one as a mai ndiri kundirwadza zvisingaiti aino kuti zvinotokurwadza aino ende wakataura kuti basa rako ndekugadzira musoro musaluni ari kukuregerera muruboyo mari musaluni ungazokwanisa kuti ugoti kwamuri kukogoti chikafu ugoti renti yevana kirechi zvese anyway handisi kuzvigona ende chimwe chinhu chitotadza kuti nditosimuka inyaya kuti ndikabatwa nestress ndinogona kuva down zvokutadza kuenda kubasa chaiko zvokutadza kutonoshanda chio ndikapinda musaluni macho ndenitori nefunga zvakawanda zvokutadza kuenda kubasa zvimweni dzeunotombozvibvunza kuti wai ndakazvinhu zvaitika ndiri musango hama dzizhinji dziri kumba wai ndisina munhu anondiyeupawo zvakadai ari kuda ngodisturba life yako chete kundidisturba sisimeni ukatora hembe idzi uise muplastic unopa kuchechi unosiya kuchechi kwavo vagozomupa hembe dzake asi inenge isiri mhosva mangwana ekuti anga ndiacusa nayo handiti dai muningina uchiri kutya kuaccuswa nemhosva yeye apa pakadai munhu akusiya asi kupakada renti kana salt kana chi abuda nanogara nomukadzi uchiri kutya kuaccuswa chi apa what have you done waite iwe chakaipa uchiri kumuda mafeelings andi bapasisina sisimeli saka hembe ngadziende kuchechi ndisa kuchechi kuti ndaya nehembe dzaumwe wainza eddides ndaya nadzo pano because inini havadi kutaura nini saka ndaya nehembe dzimuzonditsvitsirawo then you move on upenyu hwako muningi wangu zvimache zvichirwadza nokuti chete ndechoti ucharamba uchifunga isiri kuti ushandire vana vako ava tu nokuti watove single mom wakunzwa watove single mom munin'ina wafunga kuti uchisimuka ushandire vana vako nokuti vana vako ava they are looking up to you vana ava kuti vaudze zvekuti baba vako kana kuti kudika avazvizi unosaka zvinoita manje kana depression unopesera kuti ahasha kana kumwana saka vana pesera kupika that any negative vibe inenge chibuda pauri it's not good for the kids saka iwewo chakufunga kuti anichange first step muningi wangu zvezviraitauka uri kumba here ndiri kumba izvezvo right ngatiite video call tirongedze hembe idzi mubepa reblack ini sisi vako ndakuti kumiririra manje hembe ngatichipinda mubepa reblack dziende kuchechi iwe ndakuda kuti uchigeza uchipukuta musodzi now that chapter yemurume wekumasuro yatopera tadatoipedza takuinvite a new chapter wazvinzwa pakadzi masingula pasimuka it's not a shame kuti une vana vako vaviri handi kune vasingwa ndine vana vako kana 4 wakutopa kuti kuhasila zvizati ndikuzasilira vana vangu kudya chaunoda ukabata mari yako une vana vako uyu murume elda boura ngoma kana muchazondiona elda ndopatasvika hembe kuchechi ya kwanzi chimwe chinhu futi chiri kuavoid chikudisturba mwana mwana wangu ini atovaneka anodisa baba vake zvakanyanya zvezve so nowadays ndakatanga kumuona kusaluni akaona like vamwe vana vachimhanyira dedi anomutarisa nezvito reenga rere but ndaingozviona but ndingambozvisi mwana ane makore mangani ane 6 years right gara pasi nemwana mudzapedheti wakaenda kubasa wazviwa ya ndoita kumuudza but iye manje like musume akatotora foni yangu akabuda naye panze akasendera dedi vake message ndisingatozvizivi ndikatozona message later and ana kuipindura kuti message iyoyo iye murume ndakatozona kana uchida kuita problem yemwana ekusa message bloka mwana ne 6 years angazivi bloka baba chibloka baba mwana isima message asingapindi iwe kuti dedi vachauya vari kubasa mwanangu dedi vachaziva vopona vakaenda kuhondo kurussia dedi vachadzoka vopona vakaenda kuhondo kuukraine uchingodaro unokuziva kuti kuukraine mwanangu ndokwavakaenda vari kubatsira kugadzisa nyika ikoko zvinhu zvakaoma vari kugwa hondo neumwe varume ndokwavari kuti mwanangu zaro vakaenda kuhondo zvapera izvo iwewo ndakuda kuti uchipukuta misodzi yako kola zvokuti unoita stress ugere mumba uchichema uri mumba uchitadza kuenda kubasa kushandira vana ava tichida kurukwa musoro hazvishandi chikubva nhasi makeup masava nekusaluni vanogeza mani zvandoziva ini vanokusaluni vanogeza makeup wanzwa lipstick
shanda ushandire vana vako kana ukabata mari ukaungana wakutengesa indonohodha mabreads edzemushopu uri kunzwa hodha zvodadiwa mawivhu machii ita mari iruka mari uchibata ne12 uchiita musoro ita vana vako ngaje zvavanoda vasafunga unani vana vakafara ukavatengera zvavanoda gepu ramabayirira vatofungiri havarifungi gepu rababa andiona but right now une stress sotsara kwawaita so even mwana akati mama unotogona kutorafura I understand you vakadzi tinozviita kakakaona tese anomaona muningina muyo munhu is high time now chimubvisa watogona ukafona chimubvisa muyo mako rega ndipokutorera madzikoma wako vaviri vatatu vambotaura newe guys fona mutaura nemunda akuda motivation mwana uyu hembe mubhegi kuchechi kana hembe muplastiki kuhama dzacho kwawana kuendesa kuchechi kana hana kufa kwahadzityisi hembe dzinotyisa nedzemunhu akafa muyu mupenyu chokadaro kunotengesa kumazityi right now kuti aka ndakatengesa ndaida kuti ndibhadhare mwana school fees unotobvumigwa andiona iri spirit tutongoita kwauri kuti ndinosiya kuchechi kana ndinosiya kwahama dzake kwawada ngonosiya unozvichisa vachamupa andiona otherwise mupenyu chero kunoisa kumazityiwo 5 rand 10 rand yamutengewo dhebhero andiona but kungoti hedu hatisi kuda kusvika ipapapo indanosiya kuchechi kwake kana kunopa hama dzake kuti muzondipirawo babanhingi uchitopedza kudaro you block that man ndoda kuti achakutsvaga uchana kutsvaga manje nepasi pemuti nokuti wamublock hauchamutsvagi hauchanyengereri chero mwana akanzi arwara kola mira nemwana wako uri wega chikuzvitora kuti ndiri mukadzi akafirwa nemurume handina murume akafa kuhondo akafira kuukraine wotozvitora nenzira yekuti handina murume andiona saka ndinda kutongomira zvotoita vamwe vakadzi hana kufa danga ari munhu akafa ndoita anohlisa nokuti zvemufichi mupenya ari kutogalavada kuvata akaisa musoro ake pambachesti yemazamo yomwe mukadzi andiona asati zati akasiya mukadzi kumba uko iwo maturuzi aiti utengesa akaona zvakadi kuutengese one start maturuzi acho maturuzi acho anatomboona tombori maturuzi ane kumeso mezviro zvakanyanya kuwanda saka akazati hana basa nawo ndozvaakasiya maturuzi wayo hana mbonyanya kuwandawo zvawo ndozvaakasiya hembe ndakatodzisa muchanga nduki ndikatomutumira piki ndikati hembe dzamirira kuenda kukaravhani pane imwe karavhani yakabhopiwa so yataimbotakataka kugara kumasuro so akaipinza mu ipana muti hembe dzako ndakudzenzisa kune muzukuru wako ari kukaravhani ndopanga akundiudza zvemozi ini ndikati chitora hembe dzacho unopa hama dzacho ngozi yacho kana kunopa mufundisi chitonoti anomukira mufundisi ngozi here ngozi here vari kungokuvhundusira murume wako ari kundivhundusira bhosi haedi kuti abva afonera vamwene vangu meseji ndikati ivo mama wachona kana vari munhu anoda kuvaka wai vasina kudzoka kwandiri vachindibvunza nezvenyaya idzi mai vanotoziva murura munyuwani aripoka varitoziva murura munyuwani unovaziva zvanoita here vana vamwene venyama vana vamwene from yewa unovaziva vanenge vachitoziva murura munyuwani vanenge vachitoziva gemu rese vanenge vachitoziva ndiwo unozopedzisira kuziva iwewo ivo vachiziva zvese vachitove trade remwana wavo naipapo henyu muri kundudza chokwadi because tete ndandinavo kuno kumageza ndakabatsirwa ndikatozvatsvagira basa pretoria havataure neni nowadays you see ndakatongoona kuti maybe pane zvavakaudziwa you see vanenge vachitoziva gemu rese mai mwana vanenge vachitoziva iwo muntu wakatozvinetsa chatovepo nchekuti iwoweka just move on neupenyu hwako pahembe apa isa kuchechi zvengozi izvo ngozi kana waisa kuchechi hembe dzake you come you block munhu wopfugama pasi wanzwa wochinamata kuti Mwari maona ndagara ndiri sechirikadzi mwedzi yese iyi kubva asati aenda ndaigara sechirikadzi murume ari pachindisema akazosvika pakubuda munhu akaenda Mwari handina kukanganisa kana kudii kana zvinhu zvichinge zvaora zvaexpire you move on ndakuita move on sewifi iso andimona saka Mwari chiritungamirira basa rangu remaoko ndikwanise kuchengeta vana afa ndichengete vana ndiri single ndavewo kusingle mamu zvinhu zvangu zviendeke mundipewo makastoma kwanda wonamata kuna Mwari uchisimuka ipapo uchitoisa paglasi kudai sokuti but ininika zvokuchema zvapera wototaka kutogeza mangwana chaichaiye makeup yako tushoti kuri kupisere kola ai kuri kutonhora nowadays no problem tracksuit yako jini rako whatever zvakanaka mai mwana chitoinda unoenjoya ende gaudzwe nevanhu kuti mukadzi ana kana stress free kuna toonekwa atosimba garo riri kupfachukira richinda neukoko uchamona kuti puripuri kuya musi wana kuti puripuri kuya utifonere toda kumupedzera anamboshungurudzwa panouya anamboshungurudzwa zvokuti dhu murume azive kukosha kwako ende apapa ari kutoita
zvezvekutonduza kuti unondiclaimira kuti ndinodana nani ndo zvaanoita kana chinganyinga anokupa varume vose nevasingazivi unopuwa varume vese kuti wakaurana ningi kaurana ningi usina inini hangu asati ambonde accuse hangu ndo ndakambomwi because haana anything chaanogona kutondi accuse inini ndini ndowari because last pane munhu wandaiti anodana naye sorry mwana sorry uri kupi mningina ndiri kunonzi kuFauvateri kuri palale guys vari kudhuze nemumbonoona mumwe wedu nemunoona mningina wedu mumbonoswera naye uko kusalunuko andika vakudhuze nekuri palaleko guys indai munoswera naye uko mumbonomusimbisa mningina unoziva nonzi Kora Obidi ari paFacebook unomuziva nonzi Kora ndimuziva haumuziva nonzi Kora Obidi andazve paFacebook apa chimwe chidiki chakasiyiwa tabwa rafu nemurume manje chimusocialite chiri kuita kushotesa gore rinoka chiri kuita kushotesa paFacebook apa titiri pomwe mwene takazara kudai tiri 17,000 takaokera Kora achitamba asina kupfeka ari kuita kushotesa murume ari kuita kutsva maimwana chiri kuita kushotesa chikora chichiita kuita kushotesa maimwana ndo Kora Obidi nyora kuti Kora Obidi KORA akasiwa nemuchimwana chake akabuda mumba nechimwana chake chine maweeks chisati chakwanisa 1 month achidzingwa mba nemurume achangobva kuzvara but zvino atova pane rimwe level kwete level rokuti kudizvi level zvazvinhu neziro aitengesa zvimapoitred zvake zvakadrowa 10 chete one chainzi $1,000 10 chete achisumudza kumba kudai unozoona kuti murume ari kutsvako Justin usha kuti wodii andiri kunzwa ita yauri akatenga futi motikari chijipu chakanaka iwe chemwari nei masingu muripiko uyai mutore nemuningina uyu wenyu uyu masingu muripiko Masingles, where are you? Please call in and talk to your sister. Oh, where are you, singles? Welcome here to Singlewood. Murukupi, guys. Kura nomuda. Kora. Was. Kora kitchen. Was. Kora nomuda siga iti mwana uya. Nechi tunashakira hona. Hona. Chakata jairi kune murume chimwana ichi. Vanhu vakadzi vakutozvitadza zvakatoona Kora zviya. Unoona mukadzi mumusenge isiwe kuZimbabwe kuchichemera ari pamurume ari SIS MELLY handina chokupa vana zvakadona Kora akati apa ari kuforeign land ka hakusinga kwavo akati move on fast like a wifi hanmaona kana tete munoziva kana wachimbotanga kusvika kwaurika zvinomboti ataka asi tekutaura kwenyuka aiwa I will try ndichatogoza nausimuka disappointed nemasingles angu ari mucomment section guys fonai mutaure nemuningina uyu fonai mutaure nemuningina mumusimbise uyai musimbise muningina uyu guys asiyene nezvestress dzako kutaura kundoita stress musaluni handichagoni kushanda fonai panhamba dzandakapinda izvo asi ndakadzima foni sorry foni yakadzimwa sorry yenyu ndandakadzima foni ndingofona ndakadzima foni ndirai ndilaite Kora wani munhu asingagaye munogomutuka mucomment section mugomutuka hachiverengi macomments hachina basa nemacomments enyu masters munenge muchingokana momutuka nhasi mangwana momusira masters momutuka nhasi mangwana momukandira masters iye anga achituka mwani munhu asina kana pressure chikora Obidi chiya muchipedza kumutuka kora pfeka tichipedza kuti achitapedza kureva comment yako bvati gumbo waru mudenga kunyazoburisa bhurugwa rake mungamudii momuite sei ndokuona zvekutukwa nevanhu zvinokutaurwa zvazvina kana dhiri zviya hazvakana basa zviya kana dhiri hazvakana dhiri zviya Kora apa tichingosapota tichingoripa tichingotuka tichingochisapota tichingo maviews achingokwira tichingodla mari ani ndakatoona kuti nena ndizerera Kora ndaida kutonetsa pasi mibhodhera zvakora zva content yakora paZimbabwe zvokutakura ndiani vanoda kuona mabhonzi achembera iwa yakudai right fonai guys fonai ndavhura mafoni ndavhura mafoni pane iri kufona iri kufona iri kupimwe varume vanomboti svisvita pane dzimwe level dzisiri dzomoziva chachokwadi chitaura right ngatigamuchire kola hello Hi, madam, this is Mary.
Mushe kuri sei? Kuri bo todautara nakona kuti asara hembe ngaatengese atenge magetsi evana nemapampers. Okay, ndozamuda mudzawo. Because haangaendeseka hembe kuchechi iye murume akaenda kumudholo asina chaari kusapota. Rimwe akatengesa hembe at least anowana 100 rand 200 rand. Then maweekend kune vanhu vari kudhuze naye ngavaende naye out. Okay. Handiri kunzwa kola. Yeah. Right. Thank you Kola very much. Right. Guys, tikuda masingles. Andika, we want singles. Muye musimbise mwana ushu. Anditi, toda masingles chete. Muye musimbise mwana ushu. Only single people. Anditi, single people only. I have the same issue. Diano. I wonder makoza ju. Shama Kola. Nawe de mau karo ne munofanira kumsina data ini. Hello Kola, zviri sei? Ndizvaiti muri sei ini ndiri single for 6 years. Aiwa ngaasawara uyu munhu akabuda ega akatiza isakatoita zviva zvinotobhadziwa zvekuri kubuda ufambe otorerwa zvese but izvozvi ndakavaka apa pandakavaka ndinenge vakutrira ndikasivana mwari kwa5 vamegeti 4 ndinomira navo ndiri madhumbe kuno kujoni asi kuti handina ndinotomuita kumuedza kuti ndomuisira meseji kuti ndokumbirawo utengere vana mauniform but ndotoona kuti munhu uya anotozvitamburirawo asi ini ndinotozvita zvese ndakavaka musha wangu pandosvika pandoiti apa pangu zvita kudzingwa ndosaitira kuti ndiise mageti pamba ndotoona zvokuita ndine vana vangu. Amen. Unotonzwa achiti ayaya ndandati ndakaonekwa nemudhebete saka family vavasingaii apa vakaona kuti tushona mongozivaona uyacho ndikabuda ndikaita muvhoni iko zvino upenyu kete chaiwo handina kana dambudziko ngaasawara uyu ngaachengete vana vake handiri kunzwa Kola. Akubuda zvake arega uyo abuda ega pane kudzingwa kunzi fambai nai mwana muinde murove pasi mobudiswa musina kana chinhu uyo atokurega munhu achienda budisa zvidhende zvake izvo zvitirasire kure kumuvhoni neupenyu hwako. Right. Thank you very much Kola. Thank you. All right. Ndikutora one opesira guys. I'm taking the last one. One last one guys. Number yema wekufona munoiziva musafone kusiriko. Ndinokata. Hello Kola. Hello. Yes Kola. Hello Marisei. Musha kanjani? Chibo ndachikumburawo zvenhamba dzasisawo kuita kuti tigotaura nawo tiwakanodawo. Ndovapa here nhamba maini? Aiwa vatei. Yamo zviro chako chinotanga zvino chiashawo chiya. Mira ndiningiri. Une pekunyorera? Asu unoyedhesawo? 084 503 8011 8011. Alright, maita basa. Good, thank you. Ndakutora kupesira guys, kupesira Kola hello. SIS MELLY Marisei. Mushe kanjani? Mushe ndataura zvaona Kola ane murume ari kuita mushado. Aiwa, anoita right. Isusu takabva nengo. Ini ndakangosiyiwa 3 years ago. Ndichangobva kuZimbabwe. Ngosvika kudai somunhu kwakubva handitanzi ndawana basa livhini chino nechino. Ende ndikati kumanje mwana ndosara ndichengeta mwana sei. Iwe waenda kulivhini. So ndandikwira masters. Zvikanzi tichizoona ina ndingaregere basa because unoda kuti ushande. Apo few days later ndobva ndazonzwa vanhu vakuti akambobva ini naningi apo ningi wacho nehama yangu ndakarwadziwa. Unogwadziwa. Ndakamboita stress ndikachema kubasha
kusvika tomo ndaafect a little bit but ndakazongoita soldier on ndikatanga kushanda zvekushanda zvezve zvokuti ndandakuita manights kana 6 nights a week because ndandine stress but then I managed to overcome stress iye ndikatotanga kuita zvinhu zvangu shasha iye paikazoona manje kuti kuzimbabwe ndavaka stand ndakanga ndakatenga ndabva ndatenga land yekuita farming and everything ndopakasina kuti unoziva chi ndakakanganisa ndikasangana ndakadyiswa chichi ndikati shamwari inini mwoyo wangu wakatobuda forget shamikangana zvako zokereko kumwana unoyochiona inini ndatopa ribhosta ndatopa level zvakanzi manje inini mwana wangu handidi kuti aone vamwe varume chino nechino ndikati hapana mwana vamwe varume vanomboona because at the moment I'm not concerned about zvavarume ndomuda kushandirei mwana iye kuti aite life yakanaka saka ndazomudza musuna ndikati aindafunga kuenda kudzokera unogara wazimbabwe pafamu pangu shasha ikuita kubvira were achanozorwadziwa murume saka usatombonetsikana of course stress inotombonetsa unenge kutanga kufunga kuti saka ndichadiwa nani nevana vangu tu saka ndichaita sei saka mwana wangu ndichamudza kuti chi ini mwana wangu pekutanga ndakangomudza kuti dhedhe vaenda kubasa for 2 years ndichingoti dhedhe vaenda kubasa kusvika mwana azobvunza zvikanzi iwa dhedhe vanaenda kubasa uchingoita 1 day mande kuzondiona vachidzokera basa rudzi ndikati mubvunze unozobvunzani unozobvunza dhedhe vanokwanisa kuudza but munoziva mwana wangu kuzvanga chizi 11 vanenge vakuziva kuti something is off panapa akazotanga kundudza zvikanzi I think mama I think baba vachi vanenge vane kumwe kwavavo kugara vanenge vane imwe family because handisi kunyatsozvinzwisisa because baba vangu ndinovada ndinovasiwo every day this is not how he used to do ndikati aiwa don't worry saka takazoita kunyama kuti takazoenda kunonzi kuzimbabwe kuno kuuk uko ndopatanodhumana nababa vaive nehama yangu yeye pakaitika bungozozo chero mwana atanga kupopota wis ndakati ayo mwana wangu dondiwari shamwari yavo iye mukadzi yemuga kutoti we can't you tell the truth kuti ndinani ndikati saka udoti ndirwadise mwana wangu kufaira kuti usikamwe mwana wangu ndikati unopenga stereki zvikanzi it's always good kuti mwana azive chokwadi ndikati no if kana chichimurwadza for now I don't want you to be affected iwewe kana uchida kuti zvonozikanwa hauna kana role unoplaya mukati melife yemwana wangu saka uri irrelevant kuti mwana wangu akuzive you are nothing so just know that but mwana ndopakasanga kuti saka mama unalongmaindinyeperwa kuti baba uri kubasa vanenge vaine munhu ndikati tanazwa zvinonetsa ndozvinoitika izvozvo it's life it's part of life saka unatozoita life yako munhu ukatomove on ukatozokanganwa ukatozoshaya kuti kupaipa ndakapapfuura sei unenge kuti udzowa vamwe just like ndikutaura ini pana ndiri time iyoyoka hanambofunga kuti ndinopapfuura mandiri ipapo nchongochema but unopfuura zvakanaka still it's just it needs time because nezveku zvinotomunetsa kuti aite get rid of those clothes because yanenge achingoti pamwe ndikadzichengeta anouya I did the same thing hembe dzanga dziripo nchingoti achadzoka wotozoona gore rapera 2 years gore rapera wotozoona kuti aika kukumuvhoni ndine so she'll be fine but at the moment she needs vanhu kutaura navo because stress inokubata she needs people to talk to vachisimbisana vachidaro anoita bo all right anoita right thank you zvinorwadza fanike ari kutaura kuti ane muchecho right thank you very much Kola thank you okay neprimrose ndingaona sei kuti ndiri kufona ndoziva sei kuti ndiri kufona pari kufona makozi hobho kuti dairai foni yangu ndingaiziva sei kuti ndo yako nekuti pari kufona vanhu hobho vari ngofona apa indongopika chero yangopfuura ndiyandongodarika pika ndizoziva kuti iyi ndo foni yanhingi ndozoiziva sei ichiuya isina kunyogwa ndozoiziva sei kuti iyi ndeyanhingi isina kunyogwa sita hallo Kola hallo mushe kanjani ndiri bhozva SIS MELLY ini ndiri single mother ndine vana vangu 3 ndoda kungosimbisa mukadzi uyu wangu upenyu hwairwadza SIS MELLY
ndichakubatai kuseri nokutsanangurirai zvazviri. Imbotsanangurai vanhu kuona vahwisise nokuti mutoinspire story yenyu inotoinspire mumwe inotobatsira munin'ina iyeyo arapo. Hanzi ndokumbira kuti mutaure anotsvaga right now arikuda every motivation that she can get. Muri kuona nyaya yangu Smelly kumira kwayakaita. Ini ndine vanhu 3 handiti. Ndingati ndangobvira ndakanyatsopinda mumba zviya zvokuti ndagara nemurume. Saka vana vangu nongoti ndakarera ndega vari 3. Ndiri single mother kudaro. Smelly chekutanga ini ndaisagona kuruka musoro. Vana vangu ndaita mapart time zvimapeace job izvi ndiri kuHarare kuZimbabwe kuti vadye. Ndobva ndazongoitawo munin'ina wangu akauya aida kurukwa twist pane zvinhu zvadonha mumusoro zvaida kurukwa zvetwist. Ndikati ina handigoni. Ndobva ndakutsvaka munhu anoruka twist. Vataenda pane vamwe maiso vanoruka twist vakati chandomuchaja chii pazvinhu zvakadai endai uya ndikuratidzewo kuti twist inorukwa sei. Mbamai vaiva ndiratidza mandaidzokera nemunin'ina wangu kumba mandanomruka twist kupaya. Ndamuruka twist kubva ipapo ndakatanga kugona kuruka twist. Ndairuka twist ndochinja ndaigona chete twist nemamu 3 kuti vana vangu vadye. Ndikagara kuZimbabwe ndichiruka twist iyoyo nekuita mapeace job. Smelly ndaikuudza kuti ndaimuka makuseni kuma3 AM. Ndoenda handimbozwa majuti ekuHarare ekuti munhu anenge achida kutsvairirwa yadhi kucleanirwa veranda chii ndaigona kuita kana kuti 4 per week edzimba dzakasiyana siyana kuti ndimapedze majuti waya ndaigona kumuka zvekuma3. Ndobva ndoita imwe pano ndichibva ndoenda ndonoita imwe uko ndobva ndonoita imwe uko ari 4 kana 5 per week handiti. Ndichipedza kujuti ipapo kuchiedza ndodzokera kumba. Ndichidzokera kumba Smelly mawasheni anenge akandimirira kudai evanhu pamba pandaigara pamba pasekuru wangu hanzvadzi yamai vangu. Saka taive nemugodhi kwatogara kunonetsa mvura pamba pataigara paive nemugodhi. Saka vanhu nokuda kwokunetsa kwemvura kuya vanhu vaiunza washeni dzavo ndichivaitira. Smelly hapana mwana akanga kugona kana kubika kana kuita sei. Ndaiti ndichipedza majuti wayo ndosimuka ndotanga kuwacha mawasheni evanhu vakasiyana siyana. Yandapedza yemunhu ndosimudza dhishi rake pamusoro ndoenda ndonoyanika kumba kwake ndodzoka ndoita yemumwe ndowacha ndopedza ndoenda ndonoyanika kumba kwavo ndongomira 2 minutes ndobikira vana vangu vodya tichingodaro Smelly. 2008 bandaenda ndikanogara kuBotswana ndikangogara 3 months handizviya zvekuti passport unongopuwa 3 months. Bandaenda kuBotswana 2008 ndikanosevenza but moyo wangu uchingori kuvana vangu vakanga vari vadiki ende kungai kuti ndakavasiya nani vega. Mukuru ndo wa97 asi vana ndakavasiya vega Smelly kuHarare ndichingozwa kutumira chikafu zvichingodaro. Ndikagara 3 months dzangu ndikabva kuBotswana 2008 ndikadzoka kuHarare. Ndikagara 2009 manaona mumwe munhu aida kuenda neni kuAngola. Ndikasimuka ndikaenda kuAngola ndikanogara 3 months futi kuAngola. kuAngola ndaifanira kuramba ndichidzokera but sezvinewo ndakaita munyama ndibva kuAngola mandabirwa passport. Ndabirwa passport ndokugara ndisina passport. 2010 ndikati zano ndiripi ndouraya vana nenzara ndokusimuka ndokuya kuno kuSouth Africa Smelly. Vana vachingoriko kuZimbabwe vega sisi vangu vaipota vachivatarisa. Ndikasevenza kubva kuZimbabwe ndiri madhumbe kutaura kune izvezvi ndiri kuAina ndiri musikana webasa ndiri kuAina. Ndikasevenza Smelly. First born yangu akaita form 6 ndikazobetserwa kumubhadharira fees nematichers aidzidza aive mwana ane hunhu aive head girl pachikoro. Ndikabetserwa kubhadharira fees yake nematichers paaidzidza. Second born yangu akaita form 6. Last born yangu mukomana ndakazomutora akambodzidza kuno kuSouth Africa but akazoda ndodzokera kuZimbabwe ndokudzokera. Ezvinezvi kutaura kuno Smelly ndayambuka. First born yangu akaroorwa last year muna June musi wa19 akatonobvisirwa Smelly akachata musi wa11 December. Wow. Tabvapo second born yangu izvezvizvi ari kuenda kuchikoro
ari kuita marketing pane imwe college muno muJoburg. Last born yangu anotamba bhora akaramba kuenda form 6 akazvidza kuti ini zvechikoro handigoni ndogona zvebhora mukomana. Izvezvi SIS MELLY kutaura kuno akadanwa nengezi football club iri kusaidi rekumhondoroko akaenda kumatrials butiwo zvinoita satani akakuvara engo asi vakati tinomuda akadaro then vakamirira kuti gumbo rihile rikahila osaina in ari pakati pekuhila kudai abva adanwa neimwe timu kubulawayo ari kuenda neWednesday iri kumuda futi. Saka ndinongoda kusimbisa mukadzi uyu kuti murume hachisi chinhu. Murume hachisi chinhu anovayarutsa vana vake ari 1 kudai. Ni vana vangu ndakachengeta ndega pana avanondiziva SIMELLY even hama dzangu so dzinomira kuti hazvo wakaita izvi zvinoitwa nevashoma. Ndiri 1 SIMELLY kwete kuti ndine munhu aimbouya kana kuti nekapu yeshuga kana kuti nesalt zvayo ye5 rand kuti batsirika pavana ndakazvita ndiri 1. Saka kola ngasabatikana vasingle mother unotoita upenyu hwako unoyemurika sterek izvezvi ndakatenga stand kuZimbabwe kana mwari vakapindirawo manje ndienda kutangawo kuvaka. Amen. What a story. What a story, Kola. Thank you for this inspiration. Wanzo wakamnini? Nayo andri kutosimbisa mbichana ndiripoona light kumberi. Andika, so mnini wangu chega tisabikire vana usabatikane vachakufonera madiaries, you talk to them anditi kana wananya kubatikana unongondifonera futi tinongotaura isi nyaya. Kwaiko zvino kana usina ma clients kusaloni pinda pa Facebook apo chiona wa live tikomenda nevamwe pfungwa dzinotiza. Kana une ma clients work hard towards kana vichiita kutengesa something mumba mako unganze mari unohodha zvauda kuhodha zvese uisa pa uchitengesa do it uchatenga. Anditika made my days handizivi unoziva ndakagara since morning ndatadza kubika ndikungochema ndanga ndichingochema since pandataura nemi handitombozva kuti ndanga ndichema here but ndanga ndichema pamataura neni handichatombofungidziri ndanditombori nemisodzi ndamboenda mupambedroom ndikatanga kuridza mhere chaiyo ndikabuda chero simba rekuyamwisa mwana ndingashingori kumusana. Shame. Kubva watozvita chimbuya nenyaya yekuti munhu akaenda murega munhu ainde nechinhu chake chiri pari makubaka ande chake rega zvinde nechinhu chacho iwe uchasara uchiita zvako zvine musoro. Vari kundisimbisa ivavo 1 2 3 vataura neni aiwa ndatoona kuti zveshuwa handisiri nindega kunzoko ndingatosvera ndichemawo. Amen. Good. Ende upenyu pamwe mwari vane zvavari kutozviitira kundinzvengesa. Exactly. Saka ndogona kurwadziwa nhasi but mangwana ndogona kuita testimony sezviri kuita. Exactly. Thank you very much mningino wangu. Saka techingozotaura ndi kana usina customer pinda comment section unzgodze vamwe uchikomenta uri momoto zvisakubatsire zvikubatsire zvisakuisa stress. Ndikuna matira kuti ndichazova umwe munhu wamuchapupurira one day. Aiwa tichapupura zveshuwa. Tichapupura zvemashuwa. Zveshuwa. Tichapupura. Thank you very much. All right my sister, God bless you. All right. No problem my sister, bless you. Okay, thank you. Sharp. Right. At least ave right. Ndotanda kangana futhi gainditende vakadzi vari kuCanada madiaries veduweka mune rudo runoshamisa nevarume kuCanada uko makaenda kuHamilton kunoona gogo vaya veduwe makataridza rudo vaasi kugona gogo vaya chikuti ndakavhisitigwa kandi madiaries akauya pano mwanangu madiaries akauya. Thank you nerudo rwenyu vanhu vari kuCanada mufunge handina mboziva kuti shuwa nokutaura kwamoita chirungu kuya shuwa nemunotoitawo rudo rwekutodaro mushanyirana muchinoona umwe anogwara aiwa mwari wakuitirei zvakanaka veduwe ndakafara singaiti kugova nhasi ndofunga vanogona kutove vari nani nyaya kungoda kungoonekwawo kungonzi waitawo visita. So mune zvakavoma kuita 78 years uri kuforeign land guys, 78 years uri kuforeign land uko wakuda kudzoka kumusha satani obva abataka waranda kudzoka kumusha satani obva ataka. Saka maiwa maCanada vedu vaisirewo vanhu Canada maCanadians maisirewo ma11 likes veduwe maisirewo ma11 nemalikes vakataridza rudo neziro one kungoisa kwatakisa post yayo chingoti vanhu vari kuCanada kunonzi kuOntario chichichi vakaita kudurunduka vachiuya ndaingopa madetails kudai vachifona vamwe vakatoenda usiku ihwohwo
kutonoona ndakakundikana nemufaro. Thank you. Musaitire avagogo vega vedu. Kana vangoita sokuti vatiporei mubva mavabatsira vapinde mudhege vadzokere kumusha. Anditika tiketi houses zvavanaro zvavo munongo vabatsira vapinde mudhege vazvidzokera havo kumusha vazogarira kumusha kunoku. Anditi uko sura richaituko. Sura richaiti varambe variko vari 1 hazvichaiti. Anditi right. Takudzokera back kunorepa apo nyaya yemwana wamai vake. Antika right. Nyaya yebirth guys. Toda nyaya yebirth, how best can we do it? Tombo takanoti try kubata baba vaya tione kuti baba vaya vanogona kubatika riko zvino vemwana kana vasiri kubatika nekupi vanobatsira mwana vedu we. Aiwa kana dzambinga dzedu dzine rudo nezino vakandini zino ndakarira baba vasidaira phone guys. Baba vasidaira phone ndofunga maybe basa kwawa kubvumidza mafoni koma aliwati ndiri kutsvaga imani mimi ndiri kutsvaga ndakuziva kuti ndimundivingo zvokuwhatsapp kwangu hanzvadza ndina whatsapp yenyu ndiye ndakatouya kuwhatsapp kwenyu ndiri kutsvaga izve naye mukoma alu. I'm looking for you kuseri vanhu vari kutofona chimbomirai guys timbotipesa nyaya yemwana we right. Saka toda kuti mwana we aite birthday guys. Nochiripo chimwe ndechekudai akaenda kuZimbabwe handi anofanira kuenda kuZimbabwe aine mari kuti angakwanisa kuti akaita birthday obva awana nepassport omirira yobuda odzoka because ana mapepa anofamba sei. Aiwa Canada yakandipisa manyemwe neziro shema yakandipisa manyemwe zvokutoda ndakarara ndine mufaro ndine peace kuzati aiwa gogowa yakune vanhu kanzi ende kwanzi takamva ndatointroduce kune magroup arikoko. Kuna na reverend variko vanobata basa mumaZimbabwe community. Aiwa that is lovely. That is lovely. Kune kuma community wati emaZimbabwe anenge ariko vakato zvakatosvika mugroup vakatozodida hai wow boy ambonifoneri uya boy ambofoni kusati disturb mani iwe boy ambofoni uya and that tongofona chirega tikisane nepapa pakutorapa anditika panyaya chasipatara wapesira. Josephine namba dzangu amudzina nhasi asi mukuti muri madiaries ndoshamisika ini. Mazviona kuti padiaries tinana mama vakane makore api mazviona kuti tinana mama vane makore api mazviona page iri rinana mama vane makore wayo andikutaura anosvika ikokoko anomaona dei taitambawo tichishama pano muti vaiuya ngataure chokwadi dei taishama tichitamba panapa tichishama vaiuya here vana mama kuzoone live yanezuro owetu iri kuhidden taiviga handichatauri zvakawanda taiviga nenyaya yekuti taitira safety yagogo taitira safety yagogo taiviga pane zvanga zvichiitika saka taitira safety yagogo saka muione taitira safety yagogo taitira safety yagogo anomaona right. Saka ndo nyaya yanga iripo saka ndizive baba vasi kuningirira haina kudisappear yaenda kumahidden chete tangoita safety yagogo. Handina namba dzamai vemusikana guys. Mwana waya achara kuti mai vake it's a no go area handikwanisa kumanikidzana nipe namba dzamai vake. Mwana waya ati kwanzi kwakura vari kwanhu vakuru handizivi vanenge vachimutuka ndivanenge vachimutukirira mucomment section varungu vaya manje ini vangu panapa vanditukiriri mucomment section yesigamuchirai Ronald vanga vanditukiriri mucomment section panapa vambotukiriri mucomment section vanotouya kuseri kuti totaura nyaya avagogototsendera message Google senda message hanzi ndinotenda mwanangu nhasi ndamborara wena kwasara kuneta asi chepahuro chadzikira ndazotadza kuti nditaure zvakanaka nekukosora kwandiri kuita asi madzimai kune mamwe auya futi nhasi maviri emadiaries ndinotenda mwanangu tigogova futi vanhu vakunyora futi vanyora futi message izvozvi regai tivafonere tiri panapa tinzwe kuti vari sei regai tivafonere guys tikuda kutsvaga namba yababa haisi kubatika saka mwana waya kana zvisiri kuita amuione kuhidden guys
hamuioni chazokudza kuiona hamuioni kuiteni ndopanoisa kuti handina piwa namba yamunhu mama swera sei kwamuri kuseni here amhenu manhero here amhenu aiwa tarara isu kunoku muri sei nhasi zviri nani ka aiwa saka maprayers akashanda kane zuro munopora munopora chikangodzika chiri pahure chete mukangozorora nguva yakareba zvakanaka munososumuka munofamba chasara ndazotadza hangu kurara nekukosora kwainyanya nemheno kwakwabvawo kukosora kwacho asi chaindivhara chiya nhasi changa chadzikira chaizvo asi makaudzwa naprofeti ne01 kuti chinohe chichaenda chinotoenda chinhu ichi chichako chiri kukuvhara ichi aiwa zvasiyana chaizvo zvasiyana ka kusiyana chaizvo good aiwa kana pakada ari kuuya kamadhayaris aiwa ndakafana nemufaro nezuro zvekuti ndivachauya kuzi vacharamba chiuya kuzokuonai ndizvozvo aiwa tinotenda aiwa ndinotenda kugo chizororai ndozokuchekai futi pachinguva mambozorora zvakanaka mazvita right mama right anomunzwa kuti havasi kunzwa zvakanaka munotonzwa kuti havasi kunzwa zvakanaka saka guys matodini mwana uyu gaitishai kumufonera but namba yamai vake haana aramba kuti ati andipe saka there's nothing that I can do kana saka bati babasho nawo pakunetsa handikwanisi kuti ndimanikidze mwana kuti ndipe namba handikwanisi anomaona ari kupi mwana waya namba yamai handikwanisi kumanika ndatomti ndipe namba yamai vako nhasi katombotara baba vacho ndaida kutaura namai vake ndova ndandichida akati kuna maitse nego area hakuendeki saka pana zvandichakwanisa kuita asi kutopinda foni yake apa endoni but anenge angambori palive apa endoni ndikwa kumabasa uko abvumizi kubata mafoni mavanga singabvumizi kubata mafoni kumabasa uko yanga ari palive basa wake ndifunga bvunzo ramafoni right guys so let's wait for her nditry kumuconvinza kuti ndiwane phone number yamai kana karamba nayo apa zvandingaita hapana kutotira nditsvaga baba vavo kusvika ndavawana hanimwana timbotaura nababa vanenyaya yemaaudios dei zvaigona manje baba tikavabatira kumba hanimwana tikubasa pamavhudzi foni tikavabatira kumba manje kumba ise nhasi saka mainini vari kumbostep madzi vari kunzi havabviri akuiti saka zvakatinaka kuti tivabatire kupi kubasa uko futa titaenda kumba titaure nyaya yemwana vakabvira vaenda kumba hatichakwanisi kuti titaure navo hanimugona hatichakwanisi kutaure navo saka ndo zviri kunetsa handina nhamba dzandinadzo guys ndinongona nhamba dzababa vacho chete dzandichifana dzisiri kudavirwa idzi chete hakuna dzimwe nhamba dzandinadzo anomaona right saka ndingangoti hedu panyaya aiwa canada makadadisa shemu saka canada imimi nekudadisa kwenyu kwamakaita akati timu rangu repacanada ahoi ndikarimbona kuti vangani ndambovatambira nhasi timu rangu repacanada ahoi canada ahoi muri kuhereko canada timu rangu recanada muri kuhereko shumbreds get ready muri
timu rangu reCanada. Faith ari kuAustralia asi Canada. Okay. Ahoy Canada, ahoy. Timu rangu katoda kutaka SIS MELLY's diaries. Wasu. Muri paera ku Canada. Vanhu vari kuti hawe yacho South Africa South Africa ndazvino. Right, pana Olufemi chete. Olufemi aripo. Olufemi akarogwa ku Nigeria akapiwa storage Nigerian. Arogwa ku Nigeria. Kwanza mazano TikTok afa. Ndandisina account yakadzoka. Ndave nayo. Pana low AV. Ndizvo low AV ndonyora sei gosta rako. Low AV. Hanzo vachangomukha 8 AM. Aiwa. Canada inotomuka vavati kana 8 vatoripo pano vanenge vachiona live vari machira. Canada vanotoona live vari machira. Canada, how are you? Muri vanga ndaona 2 chete so far. Tsitsi na ive tsitsi basi. Kuenda Canada rini shewe. Nyari maposa ru Canada erewe. Ndiri pasanada. Nyari Canada erewe. Zvakaoma. Kuda vari kuchando Canada. Kwai Jobe Canada we. Olinda ru Canada erewe. Olinda unenge uri ku SA iwe. Guys, ndiri serious. Ndikutaura Canada, anzi I mean Canada na nyari. Okay. Guys, ndiri serious. Ndikutaura vanhu vangu Canada, muri kusora mchingo pindura nekuesa munoda zvinhu sireki mbodzika mai. Besubuhle haisi UK here iwe. Yako. Haisi UK yako. Wala long ndafunga ti UK ke. Besubuhle nkomo. Ndafunga ti UK. Tumbare Amanda wakaenda Canada rini kwewe? Wakaenda Canada rini? Wakaenda rini na hili Tumbare? Ndikwenzi kuzananda. Ndawira selbeki. Kutara Canada. I know kwa munike muri nekwanda kwenyu koko wazhinji ndoziva. Kuti ari pakati. Alice Bangwa. Wakaenda Canada rini Alice. Right. Pana Olufemi. Olufemi budikira. So Akedia iri ku Canada sure. Na nyari. Akedia iri ku Canada. Olufemi andoda kana Canada guys mukutokanganisa program dzangu pana pamano ku SM chingogandira pana pa zvinyaya dziri. Hanzi na Alice Bangu. Alice wakaenda rini? Serious? Ana Jennifer wakaenda Canada rini? Dzikamai vasikana. Dzikamai. Alright, hanzi na Alice Bangu yes ndiko Canada. Alright. All along I thought maybe you were ku UK or Island UK ndiko ndefunga kuti uri. I never thought it would Canada. Right. Timu rangu Canada yawa ndoda kutenda makadadisa zvishua. Makadadisa nesura. Makandigonera zvisingaiti. Hanzi ndinayo Olufemi ari mu comment section. Hanzi I'm a Canadian. Oh wow. Okay. So guys,
Olifeman's UK one ati Canada. My blessing muru Canada ring. Anzina olifemi ndoda kupa punishment olifemi nyaya kundinyepera kuti Canada iwori kuningikiri iwori uyu ku UK. My blessing. Right. Wedweka inangwa nyaya yangu yakadai so. My blessing waru Canada. My blessing is in Canada. Right. Ini yangu yakamira yakadai so. Nyaya yakamira yakadai so timu rangu ru Canada. Mimi zvamandita makandigonyera singaiti nesuru. Zviko zvikuitika. Makandigonyera singaiti nesuru timu rangu ru Canada. Anditika kwasara chinhu wanchandoda kuti munditove ndi kuchoko zvematiketi 5 yevanhu veku Cape Town vanodanda kwaiti please ndivatengerewo zvivedwe vari kudozve vari kuda kutenga aiwa Olufem chingotenga zvitiketi racho vedwe tingotengerewo zvevanhu vandikumbira vedwe vanhu veCape Town ava vari kuita kwaende kutokumbira kuwedzerwa mahafu kwaende kutokumbira kuwedzerwa vaya vandituma vakaitokumbira kuwedzerwa vanayo havo mari yavo but voda kuwedzerwa kuti vaite function yavo please vedwe kungowedzerwa Olufem muchitengerawo zve1 vedwe ndigare ndangoitoni 1 chete hands how much yes wasu zvino wasu yakora ndozoigona here ini neasikana yakora ndozoigona here yakora but wasu obva tugumbo wasu zvino ndingazozvigona here zvino ndakapfekawo chibhurugwa sechake ndichatsvaga chibhurugwa changu chakafanana nechake ndopfekawo hands I'll pay for 2. Who said she's paying for 2? Wow, thank you. Shupres. Thank you very much. Thank you. I'm so happy. Thank you. Aiwa patengwa 2. Saka kwasara 3. Evanhu vandituma vandikumbirira nhasi. Saka obvesivutli atotenga udhara kusivutli. Olufem atichi. How much is the ticket? Varungoda 600 chete. I 1.2 but vari kuti vane ma 600. Saka varungoda 600. Saka ukachoka isa 1.2 vanhu vavaita 2. Andowana vanhu vavaita 2. Anowana. Mims adaro. Oh, thanks Mims. Yo. Thanks Mims. Let's not know that Mims apindira. Ana Mims ndo vanhu vachozvo. Ndo timu racho. Ndo vanhu vacho vasikana. Ndo vanhu vacho ndo minga dzacho. Ndikuona mangwana muchivatuka ndiyakakuitira live. Ndikuona muchivatuka mangwana ndinokuitira live. Kukunyatsa kuitira live. Moyo muchituka kwapasa cheba ndichingokubvarira ya ndakana basa nemi. Anmona. Ndikuona muchivata vana vemuziva vana vezobudla ava muchivadara na Olufem. Ndikuona nemi pana. Anmona. Right. Saka potavini mangani ni 3. 3 kapata 2. 3. Clear 2 or right 1. Kuchora. Right. Alright, ndamona means that's not kutomboiona comment yake. That's not kutomboiona. That's not kuiona. Please tell us where to send the money. PayPal. Oh, PayPal, no problem. PayPal, you can use mine. Then I'll give the admin. PayPal, you can use mine. It's the issue. PayPal is, you can use